muri kufila form? Tichingopedza live kubva matoenda paCanada immigration, don't you think it was too soon kuti muende mamatone zvinhu zvenyu zvese zvakamira pasaidhi here pamakatanga kufila form? Andifunga kuti makaenda paCanada immigration it wouldn't do that, because paCanada immigration or any immigration page dzinotombotanga dzakutaurirai mashandiro adzinoita, and then moenda kunotraya kutarisa kuti vhisa ramunoda kuaplya ivhisa rerudzii. Zvino kana makutongotanga kubvunzwa nemazita enyu nemaemail address motonzi bhadharai don't. I think you need to explore. Ndakuenda palive iko zvino. I'll call you back, but once maserenda kadhi renyu ka, the money is gone. No, you need to take your time before you start filling in any forms. Zvekutozosvika pakunzi payment. You need to take your time. I'll speak to you after live. All right. Thank you. Bye. Wow. Let me pin number so that we can get into our program. Maswera sei Sunday kudai. Maenda kudzisvondo here? Mm. 44 77 48 33 0801. Okay. One minute, guys. 1 minute. Ndinouya kwamuri manje so 1 minute. Okay. Okay, ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Maswera sei. Seke mutema maswera sei. More blessing chipo kuzinya. How are you? Pauline ndeipi. Maswera sei kuma TV mana ose enyika. Bella Scotch, how are you? Thank you so much. Nasi I've sort of let my hair down. Nasi, oh, thank you. I've sort of let my hair down. Tinoda kukontinya nechikristu nechivanhu chedu. Remember yesterday I said come rain come thunder tinotochiita chete. But before I continue, welcome to the program SIS MELLY's Diaries. The name is Auntie Selina. Before I continue, tinoda kudai tinoda kuchenjedzana nekuyeuchidzana. You know, yesterday we did the live tichiencouragana kuenda pama website. Kuti enda kuma immigration websites of the particular countries that you want to go to iwewe mene. I think vamwe muri kumhanya.
vamwe muri kumhanya. Ndabatidza imwe foni yangu and I saw this lady. Atoenda pa website kudhara. Wandachitaura naye just before. Vakoma was watching your show. So ndaenda pa Google yeCanada immigration vandaisa all the info. So now ndave apo payment. Is this how it looks? Ndofanirwa kutobhadhara online saizvozvi. Please help. Thanks sisi. Muri kumhanya vamwe. Saka ndandiri kutaura naye kuti watofila ini zvinotodiwa, watoverenga zvauri kuda zvacho zvekuti wakutosvika kupayment. Isi takaita program yesterday. I think guys you need to take your time to read before you fill in and start filling in your card details. Page yacho yandiri kutoona yaari kuita ndevaya vanoda kubatsira vanhu kana vachiita zveimmigration, vanotanga vakubhadharisa because ari kuti ndanzi fill in name yako, ndanzi fill in address, ndanzi fill in email address yako, angofila zvinhu zvishoma shoma and then akutoendeswa kwepayment. Please take your time to read kwamuri kuenda kunotarisa various immigration things. Take your time. Don't be too quick to fill in anything. Don't be too quick to fill in anything. Tora inguva yenyu muchiverenga muchiziva kuti kana uri carpenter vari kuda chii, kana uri carer vari kuda chii. Musamhanye kunofila in zvinhu kuzosvika kuma payment details. Yenge iri kunzanzi 39 chi? $39. Handizoti Canada inoshandisa dollars here. Apa phone number yake inozobuda, handidi kuti ibude. Apa ndopaanga asvika. Pari kutoda macard details ndopaanga asvika. Saka ari kundibvunza kuti ndipo here. Apa can you see paanga asvika? Pari kutoda card details dzake ndopaanga atosvika from yesterday when we spoke. Ndopaanga atosvika. Let's be careful by what we do. Wedwe ngatiti kana tichiti tataura chinhu pano, ngatitorei nguva yedu to analyze and scrutinize things. Tisati tafila in anything. If you are not sure kana tataura, bvunza usati watoita part ways with mari yako. Iyo $39 it might be mari shoma shoma kuvamwe vanhu, but kuvamwe vanhu yakatowandisa. Uchabhadhariswa 39 vokuti bhadhara imwe futi wasviswa pane imwe stage vokuti bhadhara imwe. Saka let's just be careful and do our homework, please. Let me also say something. Ndokumbirawo musauye kwandiri muchida kuti ndikuitirei homework inini. Ndokumbirisawo. Don't come to me muchida kuti ndikuitirei homework yezvinhu. Mukauya kwandiri muchida kuti ndikuitirei homework, ndinogona kukuudzai zvisirizvo mukachema naAunty Selina. Please. There are so many scammers out there. Let's just be careful and take our time to do things. Okay, tapfudza chikamu ichocho. Takupinda muchikamu chedu chivanhu nechikristu. Ndakawana tsamba dzakati dzakauya kwandiri. Vanhu vachibvunza zvechikristu, vamwe vakutotsvaga kwekuda kubatsirwa. Vachibvunza zvechivanhu especially, vachibvunza zvechivanhu especially. Vamwe vakuda kutotsvaga kwekuda kubatsirwa. Ndine tsamba yandoda kuti ndikuverengerei tisati tapinda muprogramu yedu. Mundionesewo kuti mai ava vodii. Itsamba 1 yandichaverenga. Tionesane kuti mai ava vodii. Kune vane vechivanhu varimo munhingirikini panapa vachiwacha handifusoko. Pamwe mungatibatsirawo. Anti ava vanoti. Let me go to here.
How are you, Auntie Selina? I am dash dash dash. I was following your program you did last time about nechivanhu chedu. Ini ndakabatawo zvakawandisa concerning upenyu hwangu mukurarama kwandiri kuita. Ndiri mwana akakuriswa kuchisabata, which is Seventh Day Adventist. Asi ndinosanganiswa nevanhu vechivanhu, mungava murodhi kana pai chaipo, vachindiudza about upenyu hwangu, zvakatoita kuti ndibudiswe mumba mandakange ndakaroorwa, imba yangu yekutanga. Vakaramba murume wandaive naye vakati akasviba. Anoti mukufamba kwake, because ndazomufonera, mukufamba kwake anongoita rombo rakanaka revanhu vanongomuonera even munzira vachimutaurira, but she says kuti zvandinenge ndichiudzwa izvi ndezvechokwadi. Saka ari kutoti numerous times ndichionerwa about kusviba kwemurume wangu, ende ndichitaurirwa kunzi murume wako achakuurayisa. Ndikataurirwa kunzi kusviba kwakaita murume wako kuchapa kuti mwana wako iwewe musikana abatwe chibharo. Saka dai uri mumwe wambosudurutsa mwana mukati yenzvimbo South Africa uku umudzosere kumba. Akanzi nemumwe mukadzi in particular, kana ukadzosera mwana uchanyatsoona vadzimu vekwako vachikurakidza masvibiro akaita murume wako. Hanzi saka ndiri kushayiwa anonyatsondiudzawo kuti ndodii, sei zvakadai zviri kuitika semunhu akakurisa muchechi. Ndaikumbirawo aida nhamba yasister vaya vekumbotaura vaya, ndo yavanga vari kuda. Saka vari kuti ivo vanoonerwa nevanhu even vasina kuvabvunza, kana kuti mwana iyeye akaprediktwa kunzi achabatwa chibharo. Headmistress wepakreshi pake ndevamwe hanzi vechitswana vakatotanga kubudirwawo ndaendesawo mwana wangu kukreshi mwemsi. Vakandiudza vakandiudza, asi vaitaura netswana ina handinzwanane, but vanoshanda nemwana wavo anokwanisa kutaura chirungu, ndiye akazondibatsira. Saka tanga tati tibatsiro mai ava kuti vodi, kwai ndine zvinhu zvinondinetsa mukati meupenyu hwangu zvandinoudzwa even mukufamba nevanhu vandisingazive. Ini ndakakurira pachi Seventh Day Adventist, saka handizivi kuti ndonangepi kuti ndinogadzirisa zvinhu zvandinoudzwa. Saka mukufonomu kana pane ari kuda kubatsira nekutaura namai ava, you can even say so. Nhasi tiri kudzokera kuchikristu nechivanhu chedu. Chikristu nechivanhu chedu. Last week patakataura takaona vamwe vakamira kuchikristu, tikaona vamwe vakamira kuchivanhu, tikaona vamwe vaisanganisa zvose zviri zviviri. Tikanzwa vamwe vachiti kana uri munhu anosanganisa hausi kuziva pawakamira chaipo ipo kuti ndepi. Tikaita debate riya rekuti kuchivanhu tiri kutaura, takati tiri kusanganisira chivanhu chese, matsika nemagariro edu uye nevadzimu vedu. Takaona kuti kuchivanhu kwedu vanhu vakaenda kumberi kwedu ndo vatinoti vadzimu vedu, uye mukuita chivanhu chedu tinopira tichiti mutisvitsirawo kuna nhingi, ozotisvitsirawo kuna nhingi, ozotisvitsirawo tichipedzisira nekuna musika vanhu. Ndokwatinopedzisira tiri, ndo muchivanhu. And then tikasvika kuchikristu. Chikristu takaona kuti Jesu akati hamukwanise kuenda kuna baba vangu musina kupfuura nepandiri, which means hatikwanise kuenda kuna Mwari, kuna musika vanhu iye tisina kupfuura nepaJesu. Zvakatipa kukahadzika, isi vamwe kukahadzika kuti
Saka kuchivanhu tiri kupira tichienda nehierarchy kusvika tanosvitsirwa kuna musikavanhu. Toenda futi kuchikristu tiri kunzi you cannot go to my father but come through me. Pane hierarchy futi iripo kuti tisvike kuna musikavanhu. Tozvibvunza kuti saka difference yacho imbori papi chaizvo izvo. Pakaita kanenge kadebate stereki. And then initially when we were starting, the second lady akataura nesu achiti aimboita zvechi vanenge vanoita zvekusanganisa kana takanyatsonzwa tese zvakanaka. I want to play a bit of what she said so that we can be on the same page. Ndinoda kuplaya a bit because tinenge tese kuchikristu nekuchivanhu tiri kufanirwa kuenda through. Kuchikristu tinoenda through Jesu, kuchivanhu tinoenda through vadzimu vedu. Sorry, you'll have to excuse me. Mazuva ano zvakakwidza zvokukwidza zviye. Tiri kuenda kuvadzimu vedu nekuna Jesu tozonosvitsirwa kuna musikavanhu, but tese tichida iyo. Tatitibvunze kuti nhasi kana pane vanoziva nekunyatsotitsanangurira kuti ndizvo here kana kuti handizvo, zvakamira sei. Ndinoda kuplaya just a bit, rewind back of the clip. I'm trying to look for the clip that we did then, and then people can start phoning in with their contribution. Sorry, bear with me. Kuno kurupisa, please. Kurupisa, the heat is unbearable. Okay, yeah. Let me see where I can start. Okay, let me see. Adaire chinhu. Saka kana ta assigna na assignment dzoka kwandiri. Also please, chiredzwa chivanhu kudanwa nemitupo chivanhu futi. Oh. Kubva ipapo ndinotaura chokwadi kana mabasa chaenda kambotambura. Mira, we are almost there. Kana uchita zve. Okay. Mama chivanhu chiripo. Okay. And chakakoka. All right. I will leave it there. Mwari aripo. Ndiye musikavanhu. Ndiye akagadzira zvese zviri munyika munomu zvese in this world. Okay. But patinorasika ndekuti zoni vanhu vakupembedza mhepo dzakashata dzinouya edzifu chivanhu vachienda kunofukura mhepo dzemanjuzu. Manjuzu aripo ari right nenge chingobata but getting to the point. Okay. So vanhu vanopembedza mhepo vakurasika vachifungidzira kuti mhepo yese iripo munomu midzimu. Kwete, kune midzimu yedzinza. Vanhu vakafa, kana munhu akafa, his spirit does not die. They become guides of the family. Vakawanda varipo vakafa vane mweya weutsine vari varoi. You cannot call that person mudzimu wako. Mudzimu is separated from the evil and good. Okay. Kana munhu akafa akada kudzoka kuzochengeta mhuri, ndiyo midzimu inoyera. Because God akatendera kuti munhu iye auye kuzoita sei? To guide the family. Okay. In my language you call it idlozi. Idlozi. So hazi munhu akafa, yes. Okay. Hazi munhu akafa, but moya womunhu Mwari akatendera kuti when you were doing good on earth and wakukumbira kuti noda kuenda kuchengeta vana vako nedzinza rako, God has to allow that spirit to come again and become a guiding angel within the family. All right. Because munhu akafa, moyo wako usina kujudgwa because judgment has not yet come. But the spirit of God is still hovering and working among this earth. Yes. So kune dzime mhepo dzokuti ukazozipembedza vanouya achikudza kuti ndiri sekuru vako. But maitiro ako now, they are going out of the good of God. Wakuita zvakaipa, wakurombesa, wakubringa lofty lovers, wakushandisa because Mwari tayari, he is a clean spirit.
So anything chinokuzosa kuti usigadzirise zvinhu in a bad way kuti ndikukupa mushonga kuti murume wako adzoke. That is not the will of God, that is the will of man. Which means that spirit haina kutendeuka or haina kutenda kuna Mwari kuti idzoke. It's just hovering. That's why ukapinda kuti vanhu unofanirwa kugeza first. Wazvi nemidzimu inoyera. You have to go and cleanse. Ukageza munhu iyeye obvunza kuti ko mabasa ako ndeyei. Midzimu inovhunza kuti wakadzokerei, uri kutsvagei in this body. Iwewe ndiwe ani? Otanga kuzitaura kuti inini ndini ningi naningi ndikubarwa naningi because anoziva dzinza rese. But nowadays what is happening, kune spirits that people they don't understand ukuthi this world is full of different dimensions. And in those dimensions, it depends in which dimension are you tapping into. Okay. You might be gifted by tapping in the dark force dimension. And they will come and give you the spirit of prophecy. But Oh. So that's why vanhu decide to take kuenda kuchi vanhu. Wazitamba wakumbirira kune mudzimu yako inoyera. Where you are going, is it good? Vanouya kuhope, vamwe vanorota. Midzimu ya these days unotsvaga munhu, oenda kuenda kunozi initiator. Unotsvaga munhu. Midzimu inofanira kukudza kuti enda kuna Sawira ningi. Ndiyo midzimu yandoziva ini. This is the spirit of God. They will direct kuti enda kuna ningi. Mabasa edu anoda ningi. But tese takupinda kumwanga. Masangoma. Pese mapostori. Machichichi. In the name of God, in the name of Chivanu. But Chivanu chinoyera. Ndotoona vanhu vachiita zvechivanhu Facebook, online. Chivanu, it is a sacred thing. Mwari akati iti ndikukomberedza. It is too sacred kuti you cannot expose it because you will not understand it with the physical eye. Right. But kana une mudzimu yako inoyera, chero nemagariro ako, handisi kutaura zvemanjuzi izvo zvemagoldi, zviripo because unenge watepa in a dimension wokuti wakuenda kunokumbira kuti vauye matare ako. Yes, iripo mudzimu inoenda nemanjuzu ameno kumundevele is different anyway because hatina manjuzu in that sense, but we have other guides like kunjelele and so forth. But ukapembedza mudzimu iyoyo wanzi gogo vako anoshedza anasawira. Ko vanasawira ivavo vari kugara kupi? Gogo vakanoshedza varungu vanenge vachicommunicate sei? People they need to ask things because wanzi nemudzimu you need to go and say kuti kudzinza kwenu ndiani iyeye, mabasa ake. But aiwa vane manjuzu makuna wine, kudhara kwakusina wine, kudhara kwakusina malekesi masweets, kwakune chivanhu vanhu vanoshandisa zvinhu zvavanoziva, chero kutaura chaiko pasi nebute zvinhu zvinopatsanuka. But vanhu vari kutora mafruits vachienda kumvura. You are tapping in a dimension of another spiritual world. That's why uchiona magariro ako, there's a lot of prostitution kumanjuzu achona, kuti vanhu chachona munhu wakumutarisa, you do not feel kuti this is sacred. Munhu ane chivanhu, he keeps or she will keep it very sacred. Chero uchingomuona matauriro ako kuti uyu munhu uyu ane midzimu yake inoyera, zvinhu zvaanoita, the way she take care of herself or you take care of yourself, notoona kuti apa ichi chivanhu. When it comes to mapostori now, ndivo vanhu ivavo vanoshandisa chivanhu behind magarment, vanorasisa vanhu. Okay, this is a bit of recap of what we did last week. Let me say ndichiona mu-comment section let's respect each other. Let's give each other the respect that you would want to get from other people. I'm seeing some comments. Vamwe vanhu vari kuda kutraya kuita do down vanhu vanoita zvechivanhu. Let me say this. It's not a must that we should all be Christians. Neither is it a must that we should all do zvinhu zvechiboy. Panapa tidangotaura zviri frank. Kana munhu achida kusanganisa ndiye, let them be. Kana munhu achida kuita zvemidzimu yake yekupira, let them be. Kana munhu achida kuita zvechikristu, let them be. Who are we to judge and look chitadzo chemumwe munhu nekuti anoita zvechivanhu?
iwe usina kutarisa logo riri muziso mako. Why I am saying that, last week when we spoke, I said it. The people that are too judgmental and are quick to criticize are vanhu vechikristu. You judge like I don't know. You criticize like I don't know. I think we should learn to coexist in our different faiths. Once we do that, tinowanirwa nyasha stereki. Let's respect each other and learn to coexist. Zvinobhilievwa naAunty Selina hazvisi izvo zvaunobhilievha. It's okay to be different. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Ndofara munofara. Tinofara hedu baba. Our first caller has been graced by baba. Tiri kutaura nezvechivanhu nezvechikristu. Yes, pane panaida ngoti nditaure hangu zvishoma. Taura henyu baba. Ini ndinofunga zvangu kuti mite Aunty Selina mukati muruda kunamata Kristu. Ina handina kumboona kushata kwazvo. Ini ndikati ndoda kuita hangu zvekuti nditaure natateguru. Handimboona kushata kwazvo. Zvokwadi. Ndava imimi munoti kuenda kuna Mwari hamukwanisi kuenda mega, ndava hamuna kuchena. Munoenda through Christ. Yes. Moti kuna baba wedu ari kudenga muzita raJesu. Ndizvozvo. Zvoreva kuti moti svitsiro kunani kuna Mwari. Kuna Mwari. But muchazoya kuchivanhu colonization payakauya ndakaona kuti yakasiya yatiurayira zvinhu zvakati wandei. Okay. Yes. Kozi isusu kuchivanhu mukauya tinoswoti musikavanhu. Musikavanhu muchirungu zvinorevei? Kufunga kwangu musikavanhu is the creator of the earth. The creator. So tikati musikavanhu. Why is it we are trying to demonize kuti the creator? Kuti yes, because muchishona tangu kuti musikavanhu. But tikada kuzvitaura kuti musikavanhu, tina kuna musikavanhu ari kumusoro kudenga. People will demonize that word. Rinoita ngeroda kubviswa vocabulary yechikristu. Okay. Ameno kana makambunyatsozvibatanidza zvandiri kutaura izvo. Ndava kuchivanhu vanotrenda kuti isusu kuti tisvike kuna Mwari uko hatigoni, tine zvivi. So zvotochiita ndezvekuti ngatichiendai through vanatateguru vemudzinza redu vakachenurwa. Ndava panobikwa doro riya pachinzi vari kurwa makuva. Panenge pachichenurwa pachidzoswa mweya wakanaka mumusha. Wakaipa ndo dzinonzi mbereka dzichitanhaurwa dzichibuda. Posara mweya wakanaka uri kuzochengetedza musha. Ivavo ndo patinoti tataura nhau dzedu toti aiwaka imi ndimi munozivana neukuru wenyu. Kana masvitsowo kune dzitateguru ziguruguru racho vanatateguru moti svitsirwa kuna musikavanhu. Okay, I get you. Handisikuona paine paureva munhu ende kuchivanhu ikoko kunosvika ponzi no, isusu hatidi zvemunhu anodeura ropa. Bhaibheri kwambva kwanzi usauraya. Kuchivanhu kwambva kwanzi, kuchikristu kwambva kwanzi chengetedza zuva reSabata rive dzvene. Kuchivanhu kwambva kwanzi kune chisi. Hanzi kune chi? Kune chinonzi chisi chekuti hakurimwa hakudi hakuendwa kumaminda hakuitwa sei. It was a Sabbath to them. It's the same as kuChristianity. KuChristianity vanotenda kuti munhu anozomuka kune second coming. Kuchivanhu kunotenda kuti kune second coming yekuti munhu achadzoka spiritually mumusha akuchengetedza mhuri. Dzokoredzai pamataura mati kuchikristu vanotendera kuti chi? Kune second coming. Vanotenda kuti kune second coming of Jesus Christ. Anditi? Vanotenda kuti kune the second life. Let me second life. Right? Kuchivanhu vanotenda kuti yes, upenyu hwechipiri huriko. Asi pavanotenda kuti upenyu hwechipiri huriko, vanotenda kuti no, paticharova makuva payaka ndo pachachenurwa tichidzosa mumusha mweya wakanaka, mweya wakaipa uchidi ndo dzavanotimbereka uchiburitswa. Okay, saka kuchivanhu ndiyo second coming iyo. Kuchivanhu ndo second coming. All right. Okay. And that was even before Christianity. Okay. Right? Uyezve vari kunzi vadzima ndivanatateguru hama dzedu, vana baba vedu nanasekuru vedu vakamborarama panyika ino. So ndandiri kuda kuti pabude kuti
kuti there's difference between chivanhu neuroyi. Okay. Yes, cause ndikanobata mukaenda kuchivanhu chakachena chaicho hakuna chinonzi ng'anga, kuna anonzi masvikiro, kune makombwe, kune mhondoro, kune varotswi. Saka ng'anga ndevanhu vakaenda kunorombera urapi hwavanga vasina. All right. To them it's now a business. Okay. I'm hearing you. So ukaenda kuchivanhu manje vanokudza kuti no, iwewe ukauya tichauya tokuudza kuti vari kumhepo vari kuti zvakati. But ukachienda ng'anga ichanoiyo kuti iwewe uri kuda zvipi. Ndoti ndiri kuda kuti andiserina vari mare gumbo vatadze kuenda kubasa. But ukatoenda kuchivanhu vanokudza kuti no, hatidero. Tinogadzirisa zvinhu zvakashata kwete kuita zvinhu zvakashata. Okay. So ndopanda ndoti ngatipatsanurei uroyi nechivanhu chakanaka. So chivanhu it was a way yainamatwa Mwari nayo before Christianity. Okay, saka so in short inini hangu regai ndingoti vanhu ngatiregei kutuka zvatisingazivi nezvatisinganzwisisi. Okay. I think that's my advice to kuvanhu. Uyezve takagara ipapo apa hakuna asingafambi kana zvinhu zvamomera, kuna vanhu vanombobuda vachienda vachinofamba vachidii. My advice to my fellow Zimbabweans, musabatiswa chinhu chine mhiko chekuti unozonzi usaite zvakati. Ndava ukaona chinhu chakadaro mangwana chichakupedza musha. Ndava madzibaba edu chaivo vanonzi vaipiwa mushonga keraki kekunzi usazoburitse muchikwama. Pavaikaburitsa muchikwama ezvinezvo vakunzi ndo vakupedza mhuri. But vanokudzai kuti handina umboromba. But kakwenzi kaya kavakapiwa kanzi musai muchikwama ndoka vakazoromba nako. Kavatonzi vakupedza mhuri nako. Wow. So that's my advice zvangu kuti musabata chinhu chine mhiko muupenyu hwako kana chekuzodzi takubayirira banga pasi tichizodai ndava pamuchabayirira banga pasi kashoma kuti munhu ararame, munhu anofa because wabayirwa banga pasi. In another words uri kunzi ngaapinde muvhu. But ropa iroro richasimuka manje roenda kuna musikavanhu raakudanidzira justice. Alright. Saka ndinoda chokuvinga. Ndodavira kuti nezvamataura uku ndatoona kuti muri kusaidhi rechivanhu chedu. Inini handina problem nekuenda kuchechi. Tinoenda kuchechi tikanorumbidza Mwari. Ndava ipapa tatobva kunasi tanorumbidza Mwari. Okay. So inini hangu in short munhu ngaatende zvaanotenda, asi kana chiri chivanhu chiri kuitwa pachokwadi hachina maipi, hachina kana maipi arakamboita. Zvakanaka ibaba, tazvinzwa. Thank you so much for your contribution. Maita basa. Thank you. Hanzi nababa ini ndatobva kuchechi kunorumbidza Mwari. Kana munhu achiita chivanhu chake chakachena hapana chakashata. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Hello, makadini? Ndokumbirawo sorry, hold on. Ndokumbirawo vari kundifonera direct. Please, let's use WhatsApp. Sorry, caller, taura henyu. Hello, makadi henyu anti. Tiripo makadi henyu asikana. Tinofara nechirongwa chamuri kutaura. I just want to second zvataura naseskola. Okay. Kuti chivanhu chiriko echivanhu hachina kushata. Dambudziko randakaona rinoitika kunyanya kwatiri isusu maZimbabweans. Takakolonizwa kunenge chivanhu chedu chakaita chakashata. And because of lack of knowledge, we tend to demonize chivanhu chedu. Okay. Takaona zvakaitika kuti vanhu vazhinji vazoramba kuti chivanhu chakaipa o chivanhu uroyi inhau yekuti mumadzinza akawanda vanhu vakaromba chivanhu kare chaiitwa before Christianity. Vanhu chaingonamata kuna musikavanhu through midzimu yedu, vanhu chaipira vachitorarama zvinhu zvichitofamba zvakanaka before Christianity yambouya. But vanhu vakazotanga kubata manje mumadzinza.
saka nekudaro vanhu havachaziva difference between urombwa nekupembedza mudzimu nemashavi. And because we lack that knowledge, tinenge takungoti vanhu takanzwa panotaura zvechivanhu tobva tafunga kuti ichi urombwa. Ende kazhinji what I noticed is mumadzinza asi vanhu vakaromba kunyanya havadi kunzwa kuti tipembedze mudzimu nemashavi edu, because mushana muchipembedzwa mudzimu nemashavi urombwa une usimo, because mudzimu inofumura zvakaipa. Saka vanhu vakuhwanda nechigumwe, vanhu vari kunohwanda kumachechi but vakabata zvakaipa vakaropa. Ndosaka muchiona kuti madzinza vanhu vachaita mabira, vanhu havachapira, because vanenge vachiziva kuti takaita zvekupembedza mudzimu tikwanise kuromba nekuti mudzimu inofumura zvakaipa izvozvo. Kuchivanhu mudzimu, kana takutaura zvemudzimu tikutaura zvemhepo dzedu dzakachena dzakachenurwa. So pane dzinonzi mbereka, kana tuka zvembereka tikutaura zvemhepo dzakasviba dzakaberekana nemudzimu. Like panzi pakudoswa mudzimu mumusha o mudzimu wakuda kusvika pahomwe. Pane mhepo dzakaipa somuenzaniso mumadzinza mune ngozi, mumadzinza munana tete nambuya vakafa vari pambi, mumadzinza munana sekuru vakafa dziri mbavha. Saka zviri kuitika mazuva ano ndezvekuti vanhu vacho vakutanoita matare, vamwe vacho vave fedya zvazvekudyira namari, vamwe vari kusvika masvikiro. Havakwanisi kudifferentiate between mudzimu wakanaka nembereka. Zvekungoti munhu akaenda atanga kubuta buti akungodzana nemudzimu pamwe ingozi nditete vakatofowa vachihura kana ndisekuru vakafa vachiba. Saka problem iri kuitika ndeyekuti we lack knowledge. Ende rimwe dambudziko raita kuti vanhu vavenge chivanhu zvakanyanya inayo yekuti hatisina masvikiro achipo chekuvheneka mhepo nekumakai mudzimu usati wasvika. Vanhu vaisa mari yakupembedza mudzimu, maitanga mambofamba pasvikiro muchinobvunzira kuti mwana wedu pane mhepo yapotera paari mudzimu here kana kuti mhepo yaita sina kuchena. Ndopainzi sawira kana kuti vaibatsira masvikiro vaitoti pane zvaiitwa kunobatiswa masuo kunzi aiwa hatimanye kupembedza mudzimu pamwe ingozi yasvika neti kana musha sviba musha mune urombo hurimo, mune ngozi dzirimo, mudzimu haukwanisi kuita sei kusvika musha wakasviba. Saka vanhu vaitanga vavhenekerwa ipo idzodzo. Saka zviri kuitika zvekuti vanhu vanenge vanhu mazano ndinayo vanhu vari kupembedza mhepo dzisiri vachiti mudzimu idzo dziri mbereka. Ndopekuti uzwa munhu achiti ndakatenga machira, ndakabikiswa doro, ndakaita njusu dzangu dhina, but after that zvinhu zvakaoma. Upenyu hunongetuye soona kuti vanhu hakuna ndada zvimuvanhu, chivanhu chakaoma, chivanhu chinorwadza, chivanhu china kuoma, but problem iri kuitika ndeyekuti vanhu tiri kumhanya kuita fast track pakugadzirisa matare. Vanhu vopedzisira vavenga matare. Problem iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kutora nguva kuti munhu akanzi une mhepo igere pauri, munhu anobva afunga kuti mudzimu kana kuti injuzu yakachena. Munhu akanzi une njuzu hazviro kuti injuzu yakachena kana kuti yakasviba. Njuzu dzakachena kune dzisina kuchena. Masiedzi kune akanaka kuna asina kuchena. Saka zvikuitika munhu akangonzi ane njuzu, munhu atenga machira akuita dhina, but asi kuziva kuti njuzu yacho yakauya kuti pari yakashadzwa nani, basa rayo nderei. Ndo problem iti kuti vanhu havazove vanhu vari kupembedza mhepo dzinoita sekunaka. Chivanhu haina kutomboshata, chivanhu chakatonaka chakanaka. Taura henyu. Chivanhu chakanaka, chivanhu chakanaka zvekuti chakaitwa negwara chairo. Problem iri kuita ndeyekuti vanhu vaita chivanhu mashortcut, ndosaka vanhu vari kuchema straight, uye vanhu vari kuita chivanhu vasati vachema, like ukanzi nemudzimu handina asi totini antimanzi mune mudzimu, hamumhanye kupedza o kutenga machira emhepo yamusingazivi. Munotokutwa cleansing, kozi mhepo painokusarudza kuti inoda kugara pana anti pana Selina kuti ndishande ndiri paari, inototanga chenurwa mhepo yacho, nekuti mudzimu paunouya uchisarudza umwe, mhepo dzandambotira dzedzembereka dzedzimhepo dzisina kuchena dzinotouyawo zvekare dzakabereka nemudzimu uyoyo. Mweya yekozi, mweya yezvikwambo, mweya yanatete vaya. Ndosaka muchinoti vanhu anonzi ane shavi kana kuti ane mudzimu, but wakazotarisa zvaanoita unotoita question mark kuti uyu munhu ane mudzimu, anenge ane mudzimu.
asi chinenge chakatungamira pamberi pake inenge mhepo isina kunaka. Saka ipapo inenge isinaka. Saka havasi kuchenura vanhu vari kungomhanya kupembedza nekutengera midzimu nemashava asingazive pasati paita secherwa. And also mumusha kana murombwa like mune mudzimu handiti kuti musha menyu lese mune urombwa handiti une mudzimu. Iwo wakamhanya kunoita kupembedza mudzimu, kupembedza idzo njuzu dzadai kupanda idzi. Musha menyu mune urombwa, musha menyu mune ngozi dziripo, mune zviredzwa zvisina kubviswa, mune mombe dzeumai zvisina kuendeswa. Ndopaunobikabira nditi zvinhu zvooma. One, mune mhaka dzakapfa mukati musha wenyu hadzina kugara. Saka vazhinji havasi kuziva kuti usati wapembedza mudzimu wako unofanira kutanga wayanana nemamwe madzingi. Let's say chiredzwa icho haumhanyi kuita zvedzinza rako usati wapedzera kana kuripa kana chiredzwa. Let's say wakarerwa kana mbuya kudzinza ramai unotanga kuyanana nevatorwa wozochitarisi mudzimu wako. Let's say nemombe yeumai ida kubviswa mai vako unobviswa mombe yeumai haumhanyi kuita zvemudzimu. Unotoda kutanga waripirira zvekuripirira zvinoda kuripirirwa usati midzimu inoda kupembedzwa isati yada kupembedzwa. Sorry caller, ndakukurumidza kukatai macalls achawandisa, but before you go caller, ndimi muri paprofile here. You seem so young, and yet you seem to have so much detail. Nechivanhu, do you mind if I ask kuti mune makore mangani? 32. Mune 32. Zvechivanhu makazviziva kupo zvamava muchitaura zvese izvi? Sorry, I'm actually writing my story on how I started. Actually, it started when I graduated from university in 2018. Then I could get a job. Then kumachechi anapapa yaya kumapostori hapana kwanisina kuenda. Ndaitona matata izvo kukanzi kuchechi kutanywa ndaitsanya. Muchitotsanyawo kuchechi? Kana ndimi ndaita, but mairira mbambaira station. Maprayer warriors anenge achinzi nasisi vakasvika munamari. Saka chivanhu makazochisvitswa nekutambura kwamakange maita? Yeah, graduate I couldn't get a job. Pandangotanga kufamba ndichingoti ndimbongoti chii. So kwete mandaingoenda ndaingoti amai mwana wenyu Hold on caller. Patience Gava, you risk being blocked. Delete comment yako wega, Patience Gava, before I personally block you. Patience Gava, delete comment yako wega, otherwise I am personally going to block you. Ndakamirira kuti you delete comment yako. If it's not gone out of pandiri apa, I'm going to block you. Thank you so much caller. Ndaona kuti munenge mwana mudike asi munenge mune knowledge yezvechivanhu chenyu chamunoita. Thank you so much for sharing. Thank you. Ndatenda zvangu. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini mune imwe device iri kuseri kwenyu? Maidzima. Let me kindly ask, let's just have respect for each other. Kana munhu achiuya achitaura chivanhu chake nemidzimu yake, let's just respect. Kana munhu achiuya achitaura chikristu chake, let's just respect. Patience Gava anyora comment yake yekuti pasi nemidzimu. That is not nice at all. That is very disrespectful. In fact, let's do it this way. Sorry about that. You can go on, Auntie. Ndinotenda Auntie Selina nechirongwa chamauya nacho ichi. Chirongwa chakakosha chaizvo. Thank you. Auntie Selina, munoziva kuti isusu patakagarirwa pasi nevarungu ndotangira ikoko. Takauya tikarasiswa chiri mumaoko nekuda kuombera.
ndokwandirubva nako ikoko. Mati patakaita sei? Sorry, patakaita sei? Takarasiswa chiri mumaoko nekuda kuombera. Kuda kugashidwa zvatisati taona, totanga kuombera, ndozvatakaitwa. Okay. Tavadaro vanhu ava vauya vakanyatsostada chaiko zvakasimba. Vakaona kuti tiri vakundi nekupfuurisa kuburikidza nemadzinza nemadzitateguru edu. Takagarirwa pasi, takarongerwa, vakatigarira inonzi round table. Vakaita musangano yavo, vakaona kuti vanhu ava tichavahwina nepasi. Tikarasiswa chivanhu chedu. Tarisei chionai kuti nhasi zvinhu zvamira sei. Upenyu uri kurarwa mazuva ano unosemesa. Nenyaya yekuti takarasiswa chiri mumaoko nekuda kuombera zvatisati taona. Inini antiselina kuchivanhu ndokwandodanwa ndichinzwikwa. Chaizvo. Kuchechi ndinotoendawo kana ndisi kuti ndichitonorumbidzwawo nevamwe. Asi chimwe ndinokoshesa madzinza angu. Ndinokoshesa madzitateguru angu. Kana tichireva kuti chivanhu hazvireve kuti ndinonamata mbuya, ndinonamata sekuru, ndinonamata ani. Asi tinochemera kwavari kuti chitisvitsireiwo kuna musvikavanhu. Anova Mwari akasika nenyika nditika. Okay. Saka nhasiwo kana uchiudzwa iwewe Lydia, uchiudzwa kunzi chivanhu chakaipa, ambuya vako nhasi vafa vave dhimoni, sekuru vako nhasi vafa vave dhimoni, Abrahama, Mesheki naJakobho wamunotaura vapenyu. Wakambovaona? Unovaziva? Madzitateguru evamwe vanhu. Saka kana ivo vari madzitateguru evamwe vanhu, vako vaipei? Vaipei mbuya vaikukwidza nhova kana yadhirikira? Vaipa nekuti vamuguva? Ngatimbozvibvunzai. Hatisi kumanikidzana, hatisi kuita sei, but wana nguya unombozvibvunza wakagara pako paunenge wakagara. Kuti ndiri kuenda kupi? Ndiri kubva kupi? Ndosaka uchiona vamwe vanhu uchingogara uchingotenderera panzvimbo uchiti ukatenderera wodzoka futi back to square one. Merry go round. Ndowirirana nakola abva uyu. Mai manje anga achitaura uyu. Andofunga tikaswera tese tinoswera tichinakidzwa chaizvo. Tichitambidzana zvedu mafembo, tichikurukura zvedu dzepasi chigara. Muchitambidzana chi? Mafembo. Mafembo chi? Ramunoti ndobute. Anti, ndimi muri papicture here? Ndini antiselina, ndini mambo amuri kuoneva. Munopota? Yes. Ndimi muri papicture apa? Mashamisika. Mashamisika nemekapu. Azviziva kuti kana tiine chivanhu katigezi, tinotogeza nekuti chivanhu hachidi tsvina. Tinopesana netsvina zvamuchose kana taakupindawo munguva yekuti taakupinda takuita zvepasi tigare, tinogeza mekapu dzese idzi. Ndosara ndiri inini chibudiro chandakaita mudumbu ramai vangu ndisina kana mafuta anonhuhwirira ndinenge ndakazora. Mukaona zvandiri kuona paprofile apa nezviri kutaurwa unofunga kuti ndosaka ndatega ndibvunzisise kuti mati munopota bude. Yeah. Nhasi antiselina ndoda kutsiura sataenda kure. Ndida kutsiura vakauya nenyaya yekudzidzisa vanhu avanoti manjuzu. Marasisa vakawanda. Mapinza vana vakawanda munhamo nezvinhu zvavatisingakwanise kubuda nenyaya amunoti manjuzu. Saka muri kuti hakuna manjuzu here muchembere? Ariko. Okay. Handisi kuti ariko. Asi akawanda acho haana kuchena. Alright. Haana kuchena. Nhasi munhu anokudzwa kunzi une manjuzu kwavaenda ikoko nekuti munhu ari kuzora ambi dziri kumutsvukisa. Nekuti vanoudzana nekudzidzisana kuudza kuti kana vanhu vane manjuzu vanoda vakatsvuka vakachena monzi tengai maamarula nemachokoleti nemachimonzi muri kuenda kupi muri kunoita dhina. Saka muri kundiudza kuti hakuna njuzu dzechivanhu. Hakuna njuzu dzechivanhu. Kunotori nenjuzu dzenhope dzisingadi matakanana isa vanoswera vachiti madhina. Kunobikwa sadza rezviyo.
kugobikwa doro rechivanhu 7 days rinobikwa nevanhu vakaguma vasasatevere vasasasangane nevarume. Asi nhasi vanenge vachingoita ivo madhina, vanenge vachinzi madhina, vanhu vachienda kuna naCape Town vachienda kuSea. Unoita dhina uri muno. Asi hamufunga kuti maakushora manjuzi here apa muchemberi? Handisi kumashora, ndosaka nditaikuudzai kuti dziriko, asi dzakawanda dzachona ndo dzavari kurasisana idzi, dzekuti vanhu vanozopinda maproblems avanotadza kubuda mazviri nekuti vari kuitisana zvisirizvo. Hatingaitirwe dhina andiselina, handingaendeswa kuCape Town for dinner, kuningirikiri kuDurban for dinner, vedzinza rangu vasipo, mudzimu wemumusha usipo. Ngatiidai okola. Kana muchiti njuzu dziriko dzechitema, chii chinofanirwa kuitika panjuzu dzechitema? Imboti educata ipapo tingoziva. Because kutaura chinonzi manjuzu antiselina, vashavi vakakokwa nemudzimu yekwako, havana ukama newe, vatori vatorwa. Chinotanga idzinza usati watanga zvese izvi, zvekuti vadzimu vako vakatokumbuka kuti vashavi vavakadedza vava kurasa unhu vakuita sei, vanovadzinga futi. Hazvireva kuti kana varipo vakauya zogara for zviri permanent, vanogona kuuya for temporary, kuzongoya for temporary. Moziva kuti sei vashavi varipo ava, masawira aya anokokwa nevadzimu vedu. Inyaya yekuti mumusha mune vanobata-bata, handiti? Saka mumusha zvamunenge muine vanobata-bata, nguva yaya yekuti mudzimu upembedzwe mumusha, nekuti muna bankuru, muna tete vari kubata zvakaipa. Mudzimu hauuyi mumusha makasviba, ubudi. Munoimba usiku hwese mukaedzerwa muchiridza ngoma, asi mudzimu hauuyi mumusha makasviba. Ndo panoshanda masawira aya akakokwa. Uraiti. Auya opinda opanda matare. Uraiti. Kuchenesa nzira, vachitsvaira vachichenesa nzira. Handiti munonzwa zvichinzi kune machembere. Nyika munosunga kudya, munochenesa nzira, munotichenesera nzira. Vave kumberekwa namai kuti ndogona kugarwa nezvekumusha kwamai vangu inini zvisina kukama neni. Hazvigare for permanent, it's for temporary. Hold on. Mbereko ndeye kutichengetedza. Hold on, nai mimi comment section. Antifufu soko wamurungoramba muchitaga kuti uyai vari pano. Vatokomenta kuti tiri kudzidza, varipo antifufu soko. Thank you, you can go. Varipo ndikuvaona zvangu, Saka ava vashavi ava zviri kuti vanogara nekusingaperi, vanogona kuya kuzobata basa ravo ravanenge vakakokerwa voenda. Vosuduruka. Nekuti vanenge vaita pavo vosunungurwa voenda. Chinogara nekusingaperi dzinza. Unova mudzimu wemumusha neni. Okay. Zvese zvemasvikiro mamwe akutaurwa kunzi anzi ndiri svikiro, ndakazodii. Hakuna svikiro rezera rangu andiselina kunyeba. Handimandiona zvandakaita papapa ningirikiri pafoti apa. Hakuna svikiro rezera renyu. Saka masvikiro ari mazera api kana muchitaura? Hakuna. Masvikiro vanhu vakura, anasoro jena. Vachembera. Uraiti. Vakura, vasisatevere vasaende kunguva yedu madzimai. Vasasazive zvekusangana nevarume mukati memimba yemukati. Nevarume vasikasazive zvekusangana nevakadzi. Hakuna svikiro rakadaro. Svikiro rakayera. Ndosaka muchinzwa kuti svikiro rinogona kungoti kubva kana kuti kunobata kwamutoko kuvanhu vagotadza kunzi isati rafamba sei risina kukwira bhasi. Svikiro rinobata mushonga here? Zvinoenderana nedare, matara akasiyana antiselina. Kune dare rimwe rekuti haritobate gwenzi zvachose. Ndosaka zvichinzi zvinhu zvinoda kuongororwa. Chero iwewo munhu paunopinda uchifamba uchipandirwa matara uchiita sei uchidinika. Usati kana ukapiwa chinhu kwawaenda ukasvika, ungosvika wotora kuti hanzi ndakungotora makwenzi aya ndakutoshandisa ndakutodii. Imbousumira pakulive kwako. Kuti ndafamba ndaenda kwaasawira. Kwamamoyo kwandaenda kwandaswera ndiro. Amamoyo vandaswera ndira avo sawira wandati ndimbopotera. Ndapiwawo kamakwata ndapiwa makwenzi andabva nawo ikoko. Chindivhurirayo mundipe kumakope mundirakidze kuti zvakajeka here, zvakachena here.
wotaura kanenge kwako, ende usati watoenda futi, usati waita rwendo rwacho, taura navo usimuke. Rwendo rwako iro rwambotaura neve kwako kuti vakupe kumakope, aiwa svikiro rine edge rinaro. Kana muri kuona henyu macomments, it's okay. Ndinotopokana nemi. Inogona kutoita munhu anogona kuita mwana mudiki agobatwa nesvikiro renzvimbo ari mudiki asati akuziva chinonzi murume kana mukadzi, asi paanosvika panguva yekuti anoti samu, zvinogona kumboti taramukei zvoenda, nekuti ari itsvina, ari musvikiro haringapandire matare richiyamwisa, munhu achiyamwisa. Rinoti rinosuduruka, rine nguva yarinosuduruka. Apa call apa ndakuregai ndichikukatai, panenge paita makwikwi echivanhu. Makuita muchipindurana zvokuti pakutoda kaprogram kechivanhu, makuita muchipindurana mega. Aiwa, vatopanzwisisa muchembere soko. Atipokane zvekudaro. Ndosaka ndavaudza kuti rinoti sudurukei kana pachinge paita zvinhu zvekuti panenge pakuita zvinhu zvinoita kunge zvinosemedzesa kana kudii. Maita basa kola, vana vadiki chaivo vari kuuya vachitidzidzisa zvavari kutidzidzisa kusaidhi rechivanhu. Ndinokutendai kola nepfungwa dzenyu. Thank you so much. I highly appreciate. Ngavapinde vamwe tidzidze tise nekuti chivanhu hachina fomirwa. Zvakanaka, indatenda zvangu. Ngatidai ndikabva kutora kola wandiri kutora uyu, ndakumboinvita vechikristu, pamwe mungange muchifila kuti makutadza kupinda, makuoverridewa nevechivanhu. Ndikapedza kola uyu then vechikristu ndinokupaiwo flow yenyu, ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Maswera seswari ndadzoka. Pane pandanga ndichida kupatsanura zvishoma pachitaurwa nyaya dzenjuzu. Iyo yanga ichitaurwa nasisi vabva ndazoona kuti pamwe inogona kupedzisira yakutoitenge tadhaivhita topic. Alright. Svikiro haro zvadhipenda, kana riri redzinza rinogona kugara pamupwere chaiye ane 13 years kana 10 years, zvotonzi aenda kunotamba uyo, regai timudedze, otouya otozopanda matare, votouya votaura netateguru zvavari kuda kutaura. ndava nditateguru vaya kuzogara pamupwere wavo, votaura ravanotaura voenda. Saka kana munhu achinge abatwa kana ari kuyamwisa kana kuti ari kumazuva, munonzwa kuti hapandi matare, ipapo unozoti wachena, une nguva yachachenurwa. Kana achenurwa ochizodzoka opanda matare. That's number 1. Number 2, vana manjuzu, ava vana njuzu yangu ava vakazotanga zvavo manje nemadhinaya. Muziviro watinoita isusuwo zvedu pakudzidziswa nanasekuru vedu vachiri vapenyu, tichizodzidziswawo zvichienda mberi. Chinonzi njuzu masawira ana tateguru vedu, kwete masawira edu, ndaana tateguru vedu. Okay, kana tichiti ana tateguru tiri kutaura vakaenda ka? Vakaenda, that's our ancestors. Okay, alright. Regai nditaure ndichidaro. Vari vana tateguru vakadaro ivavo ndo vachaziva kuti aiwaka, inini ndiri kuda vashandi pano. Zvino mushando wandaa kudedza pamwe ndigaradziva. Njuzu kune dzinonzi vanagaradziva, kune dzinonzi njuzu dzenhope, kune tsungunu, kune garagomo, kune garadunhu, dzakawandisa chadzo dzakadzingwariko. Injuzu dzese dzamuri kutaura idzi? Injuzu idzo. Uraiti? Yes. Saka dzakadaro njuzu dziya dzinosvika pakuti dzatumwa nanatateguru zvekuita. So dzimwe hanzvadzi dzangu dzakatsvuka dziya kunge inini ndo dzimwe dzacho dziri kumhanya kunoti takuita zvenjuzu. Njuzu idzi dzamuri kumhanyira dzimwe dzacho dziri kufanira kuita control yanatateguru. Zvoreva kuti inini ndindadziemploya, toti like inini ndaemploya imimi Auntie Serena. Ndozvandakuisire pakambani yangu. I'm the one who is supposed to control you. Hamuiti zvamunoda pakambani yangu imimi. Ayo, ndinoita zvinoda muridzi wekambani. Todai. Zvino zvazvazoita ndezvekuti vazhinji takuita njuzu
dzinana mayerera nedzimwe dzacho njozu dzinana mupeperekwa dzekuti mweya yakangoshaya pekunogara iri kutoshaya pekugara. Zvino imi mongo ikumba youya muzoona makuita chimwe chihure nechinotyisa. Vashoma venyu hapana kana varipo vakaita zvemadhina nevakaitwa zvemanjuzi nemadhina nechi vane upenyu huri kuendeka. Hakuna zvakasunga zvekutosunga zviya. Vazhinji vacho pezera vakungoita chipfambi. Njozu dzakanoshaya pekutonogara. Zvino imi pamakangodzidedza dzakamba dzaimba dzazikungogara zvava kukupai madzodzo muupenyu hwenyu kusvikira amen, until machigadzirisirwa zvakare machiitirwa mune rakanaka. Saka njozi idzi dzauya dziripo kuti dzinonokontrolewa nanatateguru kuti apa madai. So pamwe pacho munogona kuita njozi idzi dzisina anatateguru dzotokuitirai zvamuri kuda, dzigokupai mari dzigodi. But if you just go wrong, a silly mistake yauchaita against idzo dzinogona kungokupisira zvese zvadzakakupa, potse kukuuraya. Ndava hadzina control nanatateguru 1, 2 hadzina kuchena. Saka zvakadarezvo zvichakupa madzodzo mangwana. Ndopanda ndichida kuti nditaure ipapo. Hanzina rega ndibvunza, hanzina muchembereso ko isu njuzu dzekubleacha. Idzo dzekubleacha dzekuti munhu akangotsuka chete akutonzi injuzu. Idzodzo ndo dzatambudza vanhu mangwana. Saka chandinotongokuadvisa ndechekuti musabata zvamusinganzwisisi. Uyezve vanatateguru ava ndo masawiro adzo adzisi dzako, ndedzanatateguru. Saka iwewe uchifambisa dare kana uchiita chinhu chavo chonza dare ranatateguru, woregera kufambisa zvenjuzu izvo ukaita zvenatateguru, ivo anatateguru ndo vachaziva kuti aiwaka ndina sawira wangu njuzu uya anofanira kuita zvakati nezvakati. Vanoudzana ikoko vopedzerana kumhepo kwavari. Isusu chedu kungochengetedzwa nekuenda mberi. Saka ndo zvandingangoda kuti nditaure. Uyezve makare kwaiti mupwere akatorohwa nemudzimu chaiwo aigona kubviswa pamusha oendeswa somewhere. Ndava kuna amwe asekuru vane 70 years vane makona euroi vanozoti tiwombere kamupwere kakazvarwa nasaka kane mukaka pamino. Saka maiona kuti aigona kubviswa oendeswa somewhere. Pamwe pacho maizoona kuti kune vana vakakurira kwana ambuya vakangodai vakamitiswa nzi ndo azobatwa nemudzima azotakurwa azoya kumusha. Izvozvo zvaiitika. Ndava vana vanokura mumusha mune vamwe varoi mumusha mainokurwa vamwe tsoka. Vanokura mumusha mairoiwa vamwe vazongouya vakura mudzimu wopanda raunopanda. That's why maizona ndiri kuramba ndisiri kuwirirana nevari kuti hanzi mudzimu unogona kutadza kugara mupwere. Munhu anogona kutoya ne 25 years. Okay. Dzimu rakatomurova zvaro rozoya ropanda nzi ndine ngana, mwana wangana. Kwasekuru venyu vainzi ningi, kwasekuru venyu vainzi ningi, vokutaurira line chiyese yeupenyu hwavo yomusha mavo. Saka zvachidaro ndopavaizoti aiwaka regai tichitenga mafuko ari kudiwa, ndava dzimu ratobata masuwo zvichienda zvakadaro. Handizivi kana paine mubvunzo mushoma pane izvo zvandatsanangura ndiipisire vamwe mukana. Aiwa, matsanangura zviri muzheve tinozviwa. Maringe nezvamataura maita basa nekuti jekesera ipapo. Tatenda. Tinotenda. Takuti timbopawo vechikristu mukana. Vanhu zvamuri tichiita live ino mogobata meseji yangu yandataura kuti kuwana antifufu soko vekubleacha. Mogomhanya makabata foni kuna antifufu soko kuti wanga uchitaurwa naantiselini. Ikomendi yavo yandatora apa. Nachiverenga ikomendi yaantifufu. Mukoma CJ muri kufona foni siriyo. Mukoma CJ muri kufona foni siriyo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Ndati ndipinde ndichifarira nhaurwa yamuri kutaura nezvayo pamusoro peChristianity nechivanhu. Tinotenda. Chekutanga ndoda kuti problem yatinayo isu maZimbabweans ndeyekuti vazhinji vedu takabatira chinamato pamusoro. Saka tabatira chinamato pamusoro takurasa tsika nemagariro. Ndopandinodzoka ndichipa definition yekuti chinombonzi chivanhu chii. Chinonzi chivanhu itsika nemagariro dzedu isu vatema. Ndiri ipapo tribe imwe neimwe ine chivanhu
chainoita, be it kuIsrael kwakaradzikwa Jesu chaiko. Kune vakamboenda kuIsrael vanotoita chivanhu chavo. Varungu vakatiunzira shoko vanoita chivanhu. They believe in kune ma-astrologists kuvarungu. Kune atinoti ma-clairvoyants. They consult their ancestors, but vanozviita nenzira yavo. Kuchirungu vanokonsulta zvechuwa. Kana mamusingazive kuti kuchirungu vanokonsulta iyo ma-clairvoyants awaya vanokonsulta zvechuwa. Ndizvozvo saka tiri kuona kuti isusu mazimbabweans especially nemhaka yandichiti mazimbabweans imhaka yekuti South Africa, Botswana, Malawi vachiri kuita chivanhu chavo, but isu muzimbabwe haminoti takachivengerei. Nokuti ndiri ipapo panhau dzevarungu, varungu vanototi munhu akarwara they believe mumamuni. Muni ndo patinozoona kuti kune vechivanhu isusu mashona ndo patinoona kuti paya tinoti gore redu rinogona kupera muna October, gore rematare echivanhu rinopera muna October, ndo panenge pachicelebratewa izvozvo. Then poita time yekuti panonzi matare achivhurwa kunana end November uko. Ndosaka muna mbudzi ichirespectwa, November ichirespectwa zvisingaiti, inyaka yechivanhu. But vanhu tinoda kujaja, ndo zvandiri kuona ndo problem iri kuitika. Then ndabva ipapo tete ndochitaura nawe kuti mudzimu chii? Mudzimu mweya wemunhu akafa unomuka. Dzinza rese nerese munhu ane mutupo, munhu ane semonemu une kwaakatobva, especially padupo munhu wese muZimbabwe ane mutupo, kuratidza kuti munhu une kwaakatobva. But nhasi uno tinotiza mimvuri yedu tichida kunobatira zvimwe zvinhu zvisingatiyambutsi. Ndiri ipapo ndozotaura nchianza ishu yanga ichitaurwa, ishu yekunzi hanzi svikiro. Svikiro, munhu unokwanisa kuita svikiro at any age. At any age unokwanisa, because kunzi svikiro. Svikiro inhau yekuti uri kubudigwa nemweya watateguru. Kana kuti wateteguru uri pauri ndo unenge wakubuda, ndo paunozodedza uchinzi svikiro. But nhau inoitika ndeyekuti kuchivanhu pane madays anotorespectwa. In the Bible it's there. Kuvanhu vanonyatsokuverenga shoko kuti kuna Leviticus ukoko pane nhau yekuti kana munhu akatosviba ari kumaperiods unenge achinzi akasviba 7 days kana dzazokwana munhu ozoenda pamberi oparidza oita sei. That's the same applies kuchivanhu. Kana uri kumaperiods awito pano unenge uchinzi wakasviba wakwanisi kupandira vanhu. Kana uchiyamwisa the same. Alright. KuBhayibheri zviriko. MuBhayibheri zvirimo, kuchivanhu zvirimo, but nhau iripo ndeyekuti vanhu tiri kuverenga shoko racho. Ini ndinobata kwese. Vanhu tiri kuverenga shoko racho tichida mavhesi atinonzwa kufarira isusu. Hatisi kuti nemo. Zvakafanana nenhau yemaTombstone. Tombstone muBhayibheri kwakanzi shongedzai pamakaradzika hama dzenyu dzakaenda. Handiti tikaenda kuNew Testament kunonzi rangarirai avo vakaenda vaibata mabasa akanaka. Muri kunzwa kupembera kuri kutaurwa naMwari in the same muBhayibheri. Uchiva kana zvava kutoti zvaipa. Kana zvakuchishona zvaipa, asi kana zvamuBhayibheri zvakanaka. Asi muBhayibheri zvirimo. Ndo pandambokota vhesi pakome ndikati kuna Revelations takanzi naMwari kana paita arwara pakati penyu mushandisirei makwenzi. Makwenzi acho kandochivanhu. Astrology irimo here? Astrology irimo here muBhayibheri kola, if I might ask? Yes, muna Revelations. I will try to look vhesi chaicho ndokusenderai pahando nichakusenderai kuWhatsApp kwenyu. Inototaura nyaya yemakwenzi. Mwari vakatoti hanzi shandiserai makwenzi. Kana paita anenge arwara muna Revelations it's there. Astrology yekubvunzira. If I'm not mistaken, last week patakaita chirongwa ichi, I think mukoma CJ vakatipa vhesi repakanobvunzirwa naniko. Imi mukoma CJ ifonai apa mutiudze. Vakatipa vhesi muBhayibheri repakanobvunzirwa zveastrology izvozvo. Saka kana muBhayibheri makanobvunzirwa zveastrology, makuti nhasi zvashata izvo zvirimo muBhayibheri sei? Takapiwa vhesi zveshuwa. Endererai henyu mberi kola.
Alright, saka ndopandiri kuti vanhu vakabatira ini ndakuti bhozi ndakuziva nzira yandiri kufamba vanhu vazhinji vakabatira chivanhu chinonzi Christianity pamusoro ende vachibatira padenga. Problem yatiri kuita muZimbabwe handisi kujaja handisi kushora. Mapastors mazhinji maprofets mazhinji ari kurova bute behind our back, ari kunoitira mapira emadzitateguru avo behind our back, but they know kuti breakthrough yedu iri pakuti dzinza rimwe nerimwe munhu akaona akaacknowledge ancestors anoyambuka. Ipapo vakunyatsozwa kuti tipaiti kana taudza munhu chokwadi mari kuchecha ichauya. mapasta vari kudii? Ngati problem iri kuitika ndeyekuti mapastors maprophets akawanda behind our backs vanonoita chivanhu. Hanzi Leviticus 19 verse 31 iye kurova bute ndahwanda nekuti ndinotoziva umwe pastor mukuru chaiye anoparidza anouya panhingirikini penyu ipapapo anorova iyi asi ndipastor mukuru chaizvo. Pastor mukuru chaizvo. Asi kuchechi vanombokudzai kuchecha vanokuta bute kuti vedu we dambudziko mwanangu rawasangana naro rekusaroorwa dambudziko iri rauri kusangana naro just go and acknowledge your ancestors. Ende nhau iripo panyaya yemudzimu. Pane anga achida kunzwiswa kuti mudzimu muri kurevei kana muchiti kune vakasviba kune vakachena. Midzimu iri mumaclasses 2 vakachena ivavo nevakasviba. Vakachena ndo vanhu vakaenda vaibata mabasa akanaka ende vanodzoka vanosarudza munhu mukati medzimba ane maoko akachena ndo avanosarudza vonogara paari kuti atungamirire dzinza. Then kwozoitawo vane mabasa akaipa ndo pachinonzi kana mudzimu wabuda unoda kubvunzwa maquestions. Okay, unoda kunurwa. Kana wakasviba ukakwanisi kubata mabasa ukwanisi kubvumbamira dzinza because mudzimu ingori mhepo yemunhu wakafa inodzoka yozochengeta. Kana yaitawo zvakaipa ndo paunonzi ukapembedza mhepo yakaipa uchiti idzimu waunganidza machira ausingazivi ndo pazvinozokupandukira. Ndoenda kunhau yanetsa muZimbabwe nhau yemanjuzo. Vanhu vakawanda vari kupembedza manjuzo. Handisi kuti manjuzo akaipa. Manjuzu tine maclasses. Vanhu vazhinji vane machira ekupenya kana varipo paplatform apo. Machira ese anopfekwa akapenya asi enjuzu ndeye anonzi mazungu. Vazungu ava ndo vanenge vari maIndians, vari mawhite, vamwe vakafa vakaiswa inonzi chivanopiswa. Vapiswa ndobva vanokandwa mumagungwa. Imhepo dzinenge dzakutsvakawo pekugara. So iwo mameri spirits wawo ariko akanaka ariko akashata. Then chinozoita kuti vanhu vakontroliwe nawo kuchizoita zvinhu zvakaipa. Hakuna muzungu akachena chena njuzi yakachena inopinda mubhawa inoda tsvina. Njuzi haidi tsvina, ikatobuda ichitotaura inotokudza kuti iwo wakaroya iwo wakapomba uri kutsvakei pano. Reurura inotokureurusa kuti reurura zvauri kuita zvakaipa. Okay. Tiri ipapo. Saka kuti ndiri kuti vazhinji vane machira ekupenya vari kupembedza anonzi mazungu noti njuzu. Njuzu ndo dzambotaurwa tinana garadziva. Tine dzenhope, tine dzakasiyana vana tsungunu, adzitombodi. Kunewo idzodzo vana tsungunu ndo dzechirungu. Tapiwa vhesi na prophetess Bolt Carter ndiyo here prophetess. Tinenge tapiwa vhesi na prophetess Bolt Carter but handina kuibata. I think vachainyora futi ndinoipina kana vanyora futi ndikaiona. Sorry about that. You can go on. Saka zvinozoitika panjuzu. Njuzu is a friend. Ifriend inouya kuzobetserana. Zvinoitika ndezvekuti dzimu tiri panyaya yedzimu ipapo. Zvinoitika ndezvekuti dzimu rine zvarinobata. Pamwe ndisekuru vaitawo zvekuvhima, pamwe vaingorwawo hondo vanouya kuzobvumbamira vachichidhipenda nokuti zvavanokwanisa ndezvipi. Saka vadaro letsei kuti ndisekuru ava vaingoitawo pamwe zvekurapa kana kuti zvekuvhima vanotsvakawo masahwira. Tiri ipapo tine vatinoti tine vavhimi, koita vanonzi madzviti. Madzviti ndo vanorwa hondo, saka vanotsvaka masahwira iwawo kuti auye azobetserana nawo. Then kozoitawo vamwe vanorapawo vari kune ivavo vekumvura vanagaradziva nemazungu. Saka vanovatsvaka kuti no, inini muzukuru wangu akadai, asi kana muchida ngatiuyei tibetserane tifambise basa. Saka vamwe ndo vanozoya kuzoshava, vachizouyawo kuzorapa nokubata mabasa akasiyana siyana. But zvinoitika dare renjuzu
dare ramasahwira vavhimi madzviti haribatwe usati wapedza dare ratateguru, usati wapedza dare remudzimu. Biti vanga vambuya kana kuti ndisekuru vari kutungamira dare rako. Haukwanisi kubata matare emasahwira ayo usati wapedza izvizvi. Kola, mune makore mangani if I might ask? Ndine 27. Vana vadiki, muri kuzviziva sei zvinhu izvizvi? Isusu ana antiserina vakuda kutopedza kugeza tisingazvizivi. Makazviziva kupi zvinhu zvese zvamuri kutaura izvi? Regai ndichitsanangura ndichidai ndichisimbisawo vamwe. Okay. Vatete, ini ndakasangana nezvakawanda mukukura kwangu. Kurwara zvinhu zvakasiyana siyana. Asi mai vangu vaive nechivanhu, mbuya vangu vaive nechivanhu. Then unfortunately they passed only mwana mudiki. Saka handina kumbozviteerera because mbuya vangu vaita zvekurapa but vaitindisa kuchechi. But growing up ndiri munyaya dzekuchechi, inini ndiri munhu wekuti ndairota hope ndiri muchechi. Ndakatanga kunamatira vanhu muchechi kuna naBaptist akuitwe zvedeliverance, but ndakatanga kuita deliverance ndichiri kuSunday school. But ndaisaziva kuti chinonditungamira kubata basa iroro chii. Then it comes kuti ndakatanga kuchinja mumachechi, vana makandiwa ukoko ndichienda kupi. Ndikatanga kuchirwara zvisinganzwisisiki, ndichita business ndichizarurirwa zvisingatomboite. Ndikatombosangana nomwe muchembera akangonditi mutauni, iwewe mwana iwo nechivanhu. Ndikati inini siyanai nazvo, inini ndiri wokuchechi. Ndozvandaita. Then come last year but one ndakazorwara zvokuti kana vamwe vafundisi vakapera simba, pakazoita one mufundisi wekuchechi zetsisi akanyatsoundudza akati mwana wangu une chivanhu chiri pauri, ukangochigadzirisa, ukangoacknowledge, it's not kuti you are worshiping them, ukangoacknowledge chete mazitateguru ako, then zvinhu zvako zvinodini kana kurwara kwauri kuitawo kunopera. I was shocked, ndakangonzitora fembo ukande pasi ubva wageza naro ndobva ndatopora. Saka zvimwe zvinhu zvakaitika ndezvokuti inini ndakaita maresearch because ndaisingadi kukanganisira Mwari. Ndichiti Mwari handidi kupinza muzvinhu zvinokuwadza ini nezvinokuwadza dzinza. Ndobva ndachitanga kuita maresearch angu. Ndakaita 40 days handi ndichinamata. Ndozvandoda kukuudzai kuti midzimu naMwari vanofambidzana, zvinodyidzana. Ndakati Mwari ndaakutsanya, ndoda kuziva kuti zvinhu izvi ndozvifambisa sei. Moziva kuti andi ndakatanga kungorivhiligwa zvimwe zvondaiva ndichidzidziswa muhope kuti unokumbirira uchidai. Ndakambotanga kuda kuona paYouTube kuti zvinoitwa, ndikaona kuti pato neconfusion. Ndobva ndachitanga kunamata. Ndipo ndakatanga kudzidziswa kuti unokumbira. Saka nhau iripo ndeyekuti kana wanzi une chivanhu ndiwe nemudzimu yako naMwari. You have to balance it. Ukatsanya nekunamata usinga acknowledge your ancestors, hazvifambi. And the same applies, ukanya kuda kuacknowledge your ancestors usinganamate, hazvifambi. Because my ancestors vanokwanisa kunoti kana zvaunenge wachema vanotaura namusika vanhu, mwana wedu akusangana nezvakati, mhinduro inotouya ende vanoiudza nenzira dzakasiyana siyana. Kunyanya kuhope ndoko vanotaura newe kana kukuradza mavisions. Uraiti. Wow. Ndozvavanoita. Saka chivanhu, then confusion imwe inoitika ndeyekuti vanhu tinoda kubetserwa too much, kuti kwaenda nhingi ndokwandinoenda. Inini handina kunasahwira kwandinoenda vatete, but ndakazvikudza ndega ndikati kuti ndichakanda pasi ndinotaura navo. Ivo kana nguva yakwana vanokuzotokuzarurira munhu anokwanisa kubata dare rako, kuti anokwanisa kushenura muzukuru wedu ndeuyu. Vanokuratidza vega, hazvisi zvekutevedzera, nokuti zviri kuitika. Kwane vanhu vanonyeba vachiti vari kusvikirwa, vamwe vachishandisa zvikwambo. Saka zvinonetsa kudifferentiata iwe wangoinvitwa nemunhu wobva waenda. Saka ini ndinonyanya kuemphasiza kuti ari kuita zvechivanhu, ari kuda kupinda munzira yechivanhu. Unokumbira kumidzimu yako naMwari. Kana usati wagona zvekukumbirira, namata kuna Mwari kutsanya chaiko, uye uchisiyana nezvivi. Midzimu haidi tsvina, haidi chihure, haidi kubvisa mimba, haidi munhu anongodhakwa. Haizvidi, haitodi tsvina. Wow. Inosema. Thank you so much. Saka unobva mudzimu unotokusiya, unoda macommandments aya memuchiti pamwe takuita zvechivanhu takumadzvenga, kuchechi zvaiparidziwa. Mudzimu manje utori strict pakuti kuchechi unenge uchitkanganisa kauchigarawo chimwe uchiti hapana anokuona. Mudzimu unenge wakakutarisa kuti saka mwana wedu haasi kunzwa nhau dzemumabhawa, haasi kunzwa nyaya dzekurara nevanhu, kuti nhau dzekubvisa mimba, vanotokuudza vagotokusungira futi life kusvika wapinda mugwara. Wow. 27. Ende muri kutaura zvese izvi.
Let me thank you so much for Then sharing. pane nhau iri kuitika. Mati, Pane nhau imwe iri kuitika vatete. Vanhu vazara nezvimacanganibheki mudzimba zvine magumbezi, machira anoti mafuko emidzimu, nezvuma vanoda kutomechanisa. Ndiri papo ndoda kupa dzidziso yekuti kana usati waudzwa nemidzimu yako usatenga jira nokuti sahwira achitenga jira. Unotsamwisa midzimu. saka midzimu yacho inofanirwa kukuudza sei? Vanokuudza vanouya kuhope slowly but sure. Problem iripo vanhu tiri kumhanya vatete, vanhu vari kuda kupfuma. Saka munhu angofunga kuti ndikaita chivanhu uye ipapo futi ndo pandada kubata kuti kana uchita chivanhu ingova nemweya wekuti ndiri kuda kungoita to please God and my ancestors. Usatarisira zvinhu zvakawanda. It will fall into place. Kana nguva yacho yakwana, chivanhu is like muri kuenda kunorwa hondo. Muchida kunorwa hondo unofanira kushinga semusoja nokuti uchapinda nemuminzwa ugosangana nezvakawanda, but zvinoda kuchena, kugara wakachenera matare ako uye uchingokudza Mwari nemidzimu. Saka hazvisi zvinhu zvokuti unoita uchiti nokuti ndiri kuda kuita mari nokuti nhinga akapfuma ndozviri kumhanyisa vanhu kuita zvemanjusi, because wakaona akaitigwa dhina zvikavhurika, vanhu voda kuchienda kunoita izvozvo the same. But gwara riri pakutiteedzera padiki padiki, vanokurotesa vachikuudza kuti mwanangu ita so, mwanangu ita so, mwanangu ita so. Uchimuka na 3 am uchikumbirira, kuma 6 uchikumbirira, vanokutungamirira. Muchembere, maita basa tinotenda. 27-year-old. Muri kutidzidzisa zvechokwadi. Zvimwe kudzidza hazvina zera. Ungangoona antiserina vakadai kukura kudai uye kukura eji nemutumbi. Asi pasina zvinozikanwa hamaini. Tiri kudzidza Muchembere, maita basa stereki, tatenda. Aiwa ndinotenda Masvita. Well, let me take this opportunity to acknowledge the presence of the likes of Anna Prophetess Bolt Carter, vari pakati pedu. Ndaona Pastor Ivy Kombo, vambenge vari pakati pedu, handizivi kuti vachiripo here. But welcome to the program. We appreciate so much your presence. Regai ndidai ngatimbopaiwo mukana vanhu vechiKristu vari kufona iko zvino. Kana muri kutaura zvechiKristu, rambai makabata ichirira sezvairi kuita izvozvizvi, kuti ndizive kuti muda kumbotipakurirawo zvechiKristu. Nhasi tinenge tiri kuovershadow vanhu vechiKristu. Hatisi kuda kudaro, tida kumbovapawo mukana wekuti vataure mamiriro avakaita. Vose vataura, ndaona vataura zvemidzimu yavo, asi vachipedzisira vaenda kuna musika vanhu. Ndinodavira kuti ava ndevechiKristu, varamba vakabata. Ndinokuchingamidzai pachirongwa chiKristu nechivanhu chedu. Maswera sei? Hello, Auntie. Hello, how are you? Ndiri right, makadini. Aiwa, tiripo. Ndinodavira kuti mauya nechiKristu, kusaiti kwechiKristu. Ini ndinoita zvese. Imi munoita zvese? Muri gumbo mbagumbo kunze? Ndakamira nemakumbotu akabhalansa chaizvo. Akatobharanza. KriStu rimwe riri kuchivanhu. Alright, since mati munoita zvese gumbo mbagumbo kunze, makabhalansa, you can go on. Okay. KuchiKristu ndakakura ndiri mwana uye wekuti ndaenda kuchechi. Every Sunday tenge tiri muchechi. Every Sunday tenge tiri muchechi. Shondo roga pachishona. Sunday. Sunday yega tenge tiri muchechi, ndo makurudzirwa ndakaitwa. Ndakarerwa nana gogo nehama. Handina kurerwa namai. Saka munongoziva vana gogo vakudhara vaida zvechechi stereki. Saka every Sunday tenge tiri muchechi. So ndona maisaura here. Sorry, Kona, you can go on, I'm back. And then right. Okay. So ndinotsanya, ndinonamata, ndinopfuga mamba mangu ndichinamata, ndinotoverenga Bible, ndotori neBible. Okay. And then kuchivanhu ndiriko futi. Muriko?
ndinotoitawo munamato wangu ndichitaurawo nemidzimu yangu. Alright. Ndakarerwa nasekuru baba vababa. Okay. So baba vababa kundirera kwavakaita vanga vaine mudzimu wanga vari pavari. Saka I think ivo vaizivawo kuti pane zviri pandiri. Inini semwana hapana chandaiziva. Alright. Asi nekufamba kwenguva ndakazongo ndichigara nagogo mai vamai. Gogo vakazosvika pakutambura because kufamily kwavo kwaitamburiwa stireki like vanga vakaromba imwe so vakazosvika pakundishayira mari yechikoro nekundichengeta ndobva vati takukudzosera kupi kumusha kwako. Okay. Saka vandidzosera kumusha kwangu kudaro sekuru vangu vanga vachiri vapenyu baba vababa asi baba vangu ini vanga vafa namai vangu vanga vafa asi ndasingagari navo zvangu. Saka ndakadzoserwa kwasekuru zvikanzi sekuru chipedzisa ichi patasiyirawo because ndiri mwana ndiri mubvakure. I think munoziva shona ndikutaura. Ndinoinzwa munobva kuMalawi. Mubvakure outcast mwana outcast anonzi kudi nechishona chedu. Mubvakure munhu anobva ningirikini, munhu anobva kunyika isiri yeZimbabwe. Mabvakure kazhinji vanhu vaibva kwana Zambia kwana Malawi if I'm correct. Aiwa handidi kutaura wedhi randinoziva rinotaurwa. Iroro let's skip. Taura henyu nyaya yenyu, handidi kutaura. Harina kunyatsomira zvakanaka wedhi racho. Mukoma CJ harina kumira zvakanaka ndosaka ndisina kutaura. Alright, anyway. Saka vekwamama vakazosvika papoint yekuti vanga vasingachakwanisi kuti vandichengete, vanga vasisina mari. Then vandidzosera kwababa. Sekuru vanga vachiri vapenyu, baba vababa vanga vachiri vapenyu. Ndobva ndasvika ndobva ndabayirwa wai mumusha. Zvinhu zvese zvaiitika ndandiri mwana handina chandaiziva. Ndobva ndanobayirwa gwai mumusha. And then later on nekufamba kwenguva sekuru vaingotaura zvinhu zvavaitaura vachiita kunge vari kundidzidzisa like. But ini ndaingoshaya kuti ko sekuru vari kuzvitaura vari kundiudzire zvinhu izvi. But kozori nyaya kuti ndakura manje zvakumanifesta manje ndakutanga manje kuzviremember kuti that's why sekuru vakandikudza kuti sekuru I think vakaziva kuti pane zviri pandiri. Then vakabva vatanga kutaura vachiti inini muzukuru handipindi mun'anga. Vaingotaura from nowhere. Zvisi zvokuti takagara dare kana kuti asi vaingotaura from nowhere ngoti inini muzukuru handipindi mun'anga. Ivo kana wakupinda mun'anga munoti wakatodzana asi handiite zven'anga. Ende inini kana ndafa handidi kurohwa guva. Handidi zvechivanhu. Asi taidya food yechivanhu. Even up to now ndinofarira food yechivanhu. Mumba mangu ndotobika food yechivanhu handisi munhu anoita zvemarestaurants or matake-away. Ndinotoita hangu zvematake-away nemarestaurants kana kuri kuti ndaita nhungo dzekubika. Kola kana sekuru vaisaita zvechivanhu vaisada kuitirwa zvechivanhu ko wai yamakaurayirwa yange iriye? Ndozvandariva zvengati ndandiri mwana I didn't know anything. Asi iko zvino nekuti ndakura zvakutanga kumanifesta kuti asi sekuru ndosaka vakazodai vakadai nepapapa vakandiudza kuti. Saka Kola tichi fast tracker to now. What is it that led you kuti mufunge kuti muri munhu anoda kuita zvechivanhu? Chii chakakulidhai pana izvozvo? Wopedza ndinorota. Right. Ende ndakatombonamata kumasowe. Ndikatosvika pastage yekuti ndanda kuda kutoitwa muprofita.
asi for some reason zvakazongokona hazvo because zvimwe zvacho zviri sensitive handingazitaura hangu pano palife. I don't want to offend vamwe vanhu vanonamata kuchipostori. Hold on. Taura indabvisa palaudi. Ndinopirikira ndirini. Iko kumaprofita ikoko. Alright. Vaiona chipo chiri pamuri. Alright. Kola. Kola, hapana anomboofendeka. Zvamataura ipapa apa briefly ka ngazvitaurwe kana zviri kuitika muchipostori. Ngavanzwe vanhu vazive kuti ndo zviri kuitika muchipostori. Kuti kuhope kwenyu makanzi imimi. Ndakukudzoserai palaudi ndipirikire zvamataura. Hold on. No offense. If that is the truth that you got from hope dzenyu, hapana offense on anyone. Vari kuti kuchipostori vakanzi kuhope dzavo. Ukaramba uchiita zvechipostori iko kuku, nechipo chatakupa wakuzopedzisira wagashidzwa chikwambo kubva kupostori hwenyu hwamuri kuita. Ndo zvavanga vari kuti pamwe vanga ofende vanhu izvozvo. Munokwanisa kuenderera henyu mberi. Saka zvadaro zviranzi uchapiwa chikwambo chichatipedzera dzinza. Siyana nazvo zvekumasowe izvi. Asi ini ndakaramba ndichingoita naro kuti kana zvingamboita ndingambosiya. Munozwa kana wajairira chinhu soka chinenge chakukunakidza kuti uchisiye so zvinomborema zvinonetsa. Zveshuwa. Asi tafamba kudaro pamasowe papo maprofita akazotanga kunditira maattitude vanhu vasingachanditaudzi pamasowe pasisina kana achiri kumbondida. Asi hapana munhu andambotukana naye. Okay. Asi ndakangoona vanhu vakungondifuratira like. Saka makazosuduruka here kuchipostori? Ndakatozosuduruka nenyaya yekuti vanhu vese vanga vandifuratira vasingachandide. Saka iko zvino ndina munhu ndakambotukana naye. Asi ndakatanga kufunga hope dzodzi manje kuti hope dziya asi ndo zviri kuitika izvi. Ndo dzakatanga manje kundidzinga manje vanhu vese hapana ngachandida pamasowe nyangwe maprofita chaiwo hapana ngachamboda kundishandira. Saka pamakabuda kuchipostori makazopindana nepapi? Pandakabuda muchipostori handinazombodzokera kuchechi. Izvozvi ndakangogara zvangu kumba. Saka chivanhu munochiitira papi? Ndepapi pamunopinda pachivanhu? Pachivanhu manje inini because sekuru vakataura vakati ini handipinde mun'anga handiite zvemushonga. Saka inini chivanhu chandinoita ndechekufood. I eat food yechivanhu. Handite zvekutenga mucheka. Saka food inokubatsira ichi pachivanhu nekuti zviyo tinongodyawo mapfunde tinongodyawo iro raisi mupunga chaiwo kuisa dovi tinongodya. Saka zvinondibatsira pakuti iye ari pandiri wacho yeye akanditi nhasi ndikuda mutakura une nyimo nenzungu ndikaubika anonzwa kufara. Munozviziva sei kuti afara? Ndisekuru vangu ivavo. Munozviziva sei kuti afara? Sekuru vangu vainwa wine. Endeni ndinonwa wine. Alright. Sekuru vangu vainwa kasolaga. Imi munomwa kasolaga. Alright. Sekuru vangu vaipfeka hembe dzenavy blue. Imi munopfeka kala yavo favorite kala yavo yanga iri navy blue. Inini kana ndichitenga hembe anti
Munopfeka Color, navy my blue. favorite color is navy blue. Alright. Okay, saka Black, ndinongoitenga here and there, but handidi too much. alright. My favorite color is navy blue. Your favorite color, your favorite dark color yangu. Alright. Eh. Saka that way munotoziva kuti midzimu yenyu yafara nezvikafu zvamunodya nekala dzehembe dzamunopfeka. Munomboita nekutoona zvinhu zvangu zvichitondifambira zvinotanga kutovhurika. Uraiti. Uraiti. Kana ndikasaita zvandenchiudzwa izvo ndinotonzwa mavoices munzeve anenge achitondiudza kuti nhasi ndoda kuti uende kwakati, nhasi enda kwakati. If I don't do that, zvinhu zvangu zvinosunga. Uraiti. Ya, mauyawo nedimension yakasiyana iri kutaurwa nevamwe. Mauyawo neyenyu. Tinozvikudza kuti mune yenyu iri kuita kuti upenyu hwenyu hufambire mberi, like yekudya zvikafu zvechibhoyi, yekupfeka kala yakaita senavy blue, mati inofadza madzinza ekwenyu. Thank you so much Kola for sharing zviri pamuriwo. Asi ndinenge ndanzwa kuti muri kuviri ndizvo kwese kuchinamato nekuchivanhu. Muriko sekuru vaitoenda kuchechi every Sunday vaenda kuchechi. Zvakanaka. Zvakanaka muri gumbo mumba gumbo kunze. I want. Thank you so much for sharing, Kola. Thank you so much for sharing. Alright. Asi antika ndaida hangu kupa advice mamboverenga tsamba yamaverenga yemusikana ari kuti aisangana nezvaanosangana nazvo chichi. Wo, kana kuti ngatiidai. Mukanganisa izvi. Ngaende vanhu kumusha kwake vamuitire matare. Ari pano mudzimu ndezvemumusha mavo asi zvekumasahwira ndezvemumusha mavo. Alright, regai ndigomuudza. Ndatenda zvangu nekumuyamura kwamaita Kola. Thank you so much. Alright, auntie. Bye. Okay, bye. Vanhu ngatidzidzirei kuita patient kana mumwe munhu achitaura nyaya yake. Ndinokumbirawo please. Ndakuchikumbira hameno ndindokwira pamusoro pegomo here kuti nditaure kuti ndinokumbirawo please. Kana muri kuuya ari kuuya asingataure yeChikiristu. Handidi kuita kudai, but unfortunately you leave me with no choice. I'll instantly cut you off. Ngatimbopaiwo nguva kuvanhu veChikiristu please. Anti ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hi auntie. Evo maswera. Mushe. Avo vabva kubva pachirongwa apa mudzimu unobva waziyawo. Sekuru vacho vanga varipo pavazoenda mudzimu pauya pauri. Ndo zvandanzwawo. Tichaitisa ndopanana maheadache. Anyway, let me contribute my contribution. All right. Tikadzokera Bible risati raunzwa nemamissionaries. Vachiuya vakabata handkerchief chena ndine Bible. Tichiteedzera hunhu hwedu, tsika yedu yataiteedzera kare. Taiudzwa kunzi musaurayi, kuurayana kwakaipa. Vanhu vaibika doro vachiita zvakati, but zvese tikada kuzvitarisa, it was like 10 commandments in another way. But chinozonetsa pakupira mudzimu kwedu wechibhoyi ndezvekuti vanopira vachitaura pane pakati vanhu zimwe anenge ane zvake mumwoyo zvaari kuona zvatisiri kuona, zvatisiri kunzwa. Ndopatinozoera kana taakunetsana, taakutenderedzana mumhuri. Handiti rega ndisiye ipapa ndodzokera pakuti I think ndikutaura manje yezvinezvi takatarisana isusu maZimbabweans. Ichi chikumbiro chaicho. I think taakunyanya kuda kulivha upenyu hwedu nemweya. Mweya what? Chakunetsa, rega ndinobvunza kuti chakati. Takutaura zveChikiristu ka? Kristu ehe.
chikristu chati tikada kuteedzera chikristu chaicho chaicho ka ndatibatei 10 commandments tikangoteedzera 10 commandments titori makristu zvekuzotenda unonamatirwa nanhingi enda unoitirwa nanhingi bhadhara chakati business. Okay. Because tikada kuteedzera kuchikristu kudeidzwa vafundisi vaisi deidzwa kare vanga usingatombodi mari apo vanga vari varombo vekupesera vachifamba netsoka vachipfeka vasina chii chavanacho. Saka chifundisa chazosiyana here chakare kudeidzwa kwakare nekudeidzwa kwemazuva ano kwekuti kana wadeidzwa mazuva ano sow a seed hapana munamato wako hausi kuzosvika dai wabhadhara seed. Are we not confusing each other now? Iko kuchikristu ikoko muri kubvunza makristu ka makristu are we not confusing each other? Anditakambonzwa tikatidzira chechi yekare maybe takuita generation after generation manje. Chechi yekare yatakakurira isusu waitobva kumba kusina chikafu waimhanya kuchechi unokumbira chechi yokutengera chikafu, chechi yobhadhara mwana chikoro, chechi yange isingati dhipei mari muunzai, chechi ndo yaibatsira vanhu. Saka chechi yanhasi yaakungoda kutora mari kune vanhu but kuti ibatsira haibatsiri, which is now business. It's a family business raakungogadzirwa nemunhu. Kana ndafunga rega nditewo business rangu chandinongokudza kuti mwari chakati munamato wako hausi kuzosvika. So seed zvinonyatsokukurwadza iwewo kuti wabvisa pahope ndokuti munamato wako usvike. Hatisi kunyeperana here ipapo. Zvinotoda pauya mukora wechikristu auya akapindura kuti muri kunyeperana here ipapo. Makristu yeyo kanyaya iri kubvunzwa na anti fona ini mupindurani. Fona ini mupindurani. Tinzwe kuti munoti chi. Taura henyu anti takamirira imwe call. And then tochidzokera kuti kune vanhu ndiri kuona kazhinji vanhu vakadzidza chaiko muno, especially munyika muno maZimbabwe maakutinyadzisa kutirwadzisa nenhau yokuda kungonzwa kuti mweya wati chakati. Kese unobvunza mweya hey wakambodzidza kuti uite dhigiri rako graduate, mweya wangu uri kupi? Wanga usiri kuverenga here? Ukanetsekana neupenyu wakutoda unobvunza kuti mweya wakuti chakati. Ende wakunoona muprofita ari kudawo zvake wokuda urarama newe anongokuudza tsekwende kuti munopfengana kunyongana imba yese. Hapana family yauchataura naye nekungonyonganiswa nevanhu just because uruda kufidha umwe munhu. Iwo hausi kuda kudzidzira kuti upenyu ka hausi straight forward every day. Anti muri kusaidhira kuchechi here? Tiri kune munhu akanaka, munhu anoziva Mwari, kwete Mwari wamazuva ano wekuda kunyeperana kuti chakati. I'm not holy born again. Pane born again 2, 3. I'm not that holier than thou. Ndingori munhu wanoziva kuti ichi chakaipa ichi achiitwe. And handiitire umwe munhu chakaipa because handidi kuti umwe munhu andiitirewo chakaipa. Alright. Ndo paane confusion aita kuconfusana tega ito. Maybe we competing kuti antiselina vane chakati ndoda kutobhita antiselina. Hausi upenyu. Because hauzivi kuti antiselina vanhu pavanenge vachifunga vachigadzira zvinhu zvavo musoro mavo apa ivo vega naMwari wavo ndo vanoziva kuti rega ndidai ndosodai. Ndo secret akaipiwa munhu naMwari. Munhu wese ane secret yake. But kana takuda kuita competition nemunhu watiri kuona figa but zvaanofunga ndiMwari ari kutomuti ita so. Atizvizive. Anti, thank you so much. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti maringe nezvamataure nechikristu chakungoitika mazuva ano ichocho chawanzwa mari kuita kunge ameno. Thank you so much for your contribution. Okay. Tatenda. Vari kutaura kuti chikristu ini ndiri kusaidhira ikoko asi zvaakuitika zvacho isi zvaakutinetsawo isu. Zvino regai ndinzwe kuti ava vaisa recording yekuti Selina today your phone itanzwa nekufona hapana kana answer. Let me call you back. Anti ndandauda kutoshedzera kuti anti vaisa message dairai muri sei yasikana. Tisinana kubasa but ndoda kungocontribute ndaita unge ndingazoita unge ndisida kupindawo pachirongwa che. Aiwa pinda ichi manya ine ndima manya inayo. Imimi ndinoku excuse ai manya ine side rain.
Alright, ndoda kungoedzawo ndachiteererawo hangu pane vanhu vanga vachitaura nezvechivanhu. Kuchivanhu hakuna anoziva, hakuna asingazivi. Ende mumwe neumwe une maziro aunoita, asi tiripo pakudzidzisana. Alright. Mudzimu hauna kuipa, kuita chivanhu hakuna kuipa. Ndinoona vanhu vazhinji vanotaura, vanoshora kuti chivanhu munhu wese unotori nemudzimu wako, munhu wese, even ana pape vekuchechi. Hapana munhu asina mudzimu. Kumusha kwedu munhu wese, vanhu vese vanotori nemudzimu. Saka uchinzi uyu ndewo kwasoko, uyu ndewo kwamhofu, uyu ndewo kwani. Tinofanira kunge tichirumbidza izvozvo. Isusu kuchivanhu tinobhilivha muchivanhu, tinobhilivha muna Mwari. But vanhu vekumachechi vanoudza vanhu kuti usataure zvechivanhu, ingotaura zvaMwari chete. Ndipo pari kukanganisa vanhu vakawanda. Ende vanhu vazhinji vanofunga kuti munhu akuita zvechivanhu munhu akaipa, munhu anoroya, munhu anobata zvinhu zvakaipa. Aiwa. Ndosaka vanhu muchiona kuti kune vamwe vanhu vari kuinamata, kufasta zvinhu zvavo zvisingapindurwe because vari kushora midzimu yavo. Asi wakaziva kuti kune mudzimu, kune Mwari, zvakanaka, zvinhu zvako zvinovhurika. Uye bute haringoputwi rese rese. Kune bute rematare, kwoita bute rehondo. Bute rehondo rinowanzoshandiswa uchirwa nezvinhu zvepamweya, zvinhu zvakaipa, ende rine nguva yaro yarinotorwa. Kwoita bute rematare. Bute rematare ndoriya ratinowanzokumbirira naro nguva dzose. Unogona kuriputa wakagara, zvichienderana nezvakakugara. Kune vamwe vane mudzimu vasingabate bute. Kwoita vamwe vane mudzimu vanobata bute. Zvakafanana neni ndinotoputa bute. Ndaifunga kuti vese vanoita zvemudzimu vanoputa bute. No, kune vamwe vekumabva kure, like munhu ataura uyoyo anokumbirira nehupfu. Like kune vanhu vanoti baba wake ndevekumozambiki, or ndevekumalawi. Malawi, I've seen Malawians vanokumbirira nehupfu. Yeah, okay. Saka unokumbirira nehupfu. Kune vanotoenda musango pasi pemuchakata paya vatonokumbirira, pemuhacha vanokumbirira, zvinhu zvavo zvichitovhurika nebute. Kwoita vamwe vasingatombobata, vanobata bute zvinhu zvavo zvichivhurika. Bute rakanaka, indogara ndichitaurira vanhu kuti bute rakanaka. But chaakuitika mazuva ano vanhu vakungotora mafembo aya sekutamba. Yangonje kungoti ndinzi ndinoputa bute, kana ndisingawani basa ndakufanira kuputa bute because ndakaona nhingi wokunext door akanoputa bute, ari kuita zvakati, ndakuda kutoita zvechivanhu. Vanhu vakutengeswa machira. Vekudzinza rekwako vasingazive. Mumusha menyu pamwe hapana imboita zvemudzimu izvi. Iwe wakunotengeswa machira, wozoti muchemberesoko ndakatenga machira, ndakanzi nditenge machira, haasi kushanda. Nekuti waita chivanhu chekuhakira paFacebook ipapa. Chekuona kuti muchemberesoko vanotaura zvechivanhu, vari kutaura zvavanotsanangura, vanonyora. Ega nditeedzere izvozvo. Unotenga machira, wotengeswa machira nasawira, vanhu vari kutsvaga mari. Kutenga machira nemudzimu unofanira kutaura pauri. Ende machira aya unofanira kuaroteswa. Inini I think andiselina ndakakudza kuti inini chivanhu ichi ndakabvira kudhara ndiri mwana mudini chitodzwa nzi uyu anofanira andishavira kati, uyu anofanira kuita zvakati, uyu anoita zvakati. Vabereki vangu vachitondiudza ndichinyara kuti ndikaunzwa nevanhu nezera rangu ndakunzi kuchemberi zvinonyadzisa. But pane zvakazoitika mugore ra2018 anga yandakastrayikwa zvinosvika chinzi mudzimu wakauramba, iwe uchiziva kuti unofanira kugara pauri, ende zvichitoziva kuti zvinoda unogara pana nhingi, zvinokurwarisa oro zvinokuuraya. Ini ndakarwara ndikaita kunge ndaakupenga, kutoda kutorasika njeri nekuti ndairamba mudzimu. But ndakazotodzokera kumba paina baba vangu naamai vangu nedzimwe hama dzangu, ndikanoitirwa zvandakaitwa, ndaroteswa machira, ndaitorota ndichirota. Saka paunosvika unogadzira mudzimu wako uyoyo, ndo panozodaidzwa sahwira. Mukutaura muya watopedza kugadzisa chivanhu chako chemudzimu, ndo panozotaurwa sahwira kuti aiwa taakukudaidzira sahwira anokushavira. Saka kana kushavirwa kwatinoreva kwakuchazwa kuti inini muchemberesoko ndakanzi ndaane manjuzu, ndakufanira kungogara mumba mari ichiuya. Handidi kuti mutonzwa nchiti ndiri kubasa, unofanira kuti kushavirwa kuti basa rako unogara uchifanira kuwana basa, kana uri kutengesa zvinhu zvako zvichitengwa, kana uri kuita zvakati, mabasa ako emavoko ninge uchishavirwa, haushayi, hausi munhu anoomerwa, hausi munhu anoshaya muupenyu hwako. Ndokushavirwa kwatinoreva. Saka bati vanhu vazhinji manje ndo vaakuitisa kutukisa chivanhu, ndo vaakutukisa vanhu vemanjuzu ava. Vari kufunga kuti vanhu vanonzi vanoita zvemanjuzu vane chivanhu, kushavirwa kundikufanira kunohura ndichirara nevarume vakasiyana siyana, mari ichiuya mumba, watosviba mumatare.
Okay, muchemberesoko pane vari kubvunza kuti bute rehondo rakabvepi nekuti bute nekugara raingove 1. aiwa bute rakagara riko kune rehondo kune rematare kune mudhombo kune vanotoputa mudhombo kune vanhu vanoziva. Alright. Inini ambuya vangu vaiputa mudhombo hausi wekuputa mumhino, mudhombo unoiswa mukanwa woiswa pasi perurimi munhu otogara nawo achitotaurira mudhombo uri mukanwa ousvipa. Mudhombo hauputwa mumhino, mudhombo wokudhara kukura kwatakaita waiswa mukanwa pasi perurimi. Anambuya vedu anasekuru vedu vaiputa, vaitora mudhombo. It depends nezvakakugara zvinotoda mudhombo. Saka mabuta aya akagara ariko, but bute rehondo rinowanzoshandiswa 12 masikati uchirwa nehondo, but haringoshandiswa nevanhu vese vese. Okay, bute rehondo 12 kumasikati. Ehe, ndinombozvinyora papeji pangu, I think vanoona ndinotaura kuti bute rehondo ndokuziva kwangu, handisi kuti ndiri perfect, ndo mazira andinoita vanhu ngavasandijaja. Then rematare unoshandisa 3 am, unomuka 3 am wokumbirira between 3 am and 6 am kwakatonhorera. Ndore matare nevadzimu vako. Ehe, saka inini ndinoda kudzidzisa vamwe vanhu kuti kazhinji kana uchikumbirira, I think andisilina ndakambokuudza kuti inini pandaikumbirira kudhara baba vangu vari vapenyu, ndaitaura ndichikumbirira kuna nasekuru vangu kuti vandisvitsire kumadzitateguru vachidaro zvichienda. But now baba vangu vakashaya, baba vangu ndo vakandizvara, ndo vane ropa randinaro. Saka ndinokumbira baba vangu kuti baba vangu ndi mwana wenyu ndatambura, chindivhurirawo chindisvitsirawo kuna asekuru vangu. Anasekuru vangu achisvitsirawo kuna vamwe anasekuru, uchinda wakadaro. Ukakumbirirawo chikanawo nemubereki akashaya, uchikumbirira baba vako or mai vako kuti vakusvitsire kune madzitateguru vako, ende uchizviita nemwoyo wekuda, mwoyo wakachena, mwoyo wekuziva zvandiri kuda kuita, kwete zvekuita nekuti ndaudzwa nanhingi. Hazvishandi. Chivanhu chakakosha zvakangofanana nekunamata. Mapasta chaiwo ine ndinotokudzai kuti nhingi nanhingi vanotobata butere vasati vanomira pamberi pepulpit, vanokonekta nevadzimu vavo. Indati ndinawo wani mukuru wandinoziva anorova bute. Saka zvatiri kuita kumachechi, handisi kuti vanhu vechechi ndozi vangu ndichatukwa nevanhu vakawanda, but ndoda kuti vanhu vanzwise. Kumachechi uku mapasta akauya akakuudzai kuti shandisai bute makazodai makadai, kuchechi hakuchaenda vanhu. Asi zvamuri kuudzwa izvo wakadai ita zvakati wotoramba chechi yako, wotoramba zvevadzimu izvo wakuenda kuchechi uchinovapa mari. Iwe bute wakutoriona rakaipa, bute harina chakaipa, as long uri kurishandisa zvakanaka zvokuchinja upenyu hwako nekukumbirira kuvakuru vekwako. Wow. Also ava vanozvituma njuzu, kana uchienda kumadziva, kazhinji kumadziva akuendwa wakapfeka zvitsvuku. Handiti inini hangu mune zvemadhina zvemawaini izvo, it's another story. Zvinotoda wanyatsozviita negwara zvakanaka. Hazvichazvongoti ndikuita dhina ndoita mawaini apa unoona vanhu vachiisa mapikicha akasiyana siyana. Zvine gwara razvo ende zvinozokuchenurira ende anova manake. Chivanhu wakachiteedzera mune zvakanaka anova manake muupenyu hwake. Ini ndine vanhu even vandinotombotora mascreenshot nichiisa papeji pangu, vandinongobatsira nemuromo, ndisina kana kukuti ita zvakati. Kana uri kuSouth Africa ndongokudza kuti ita zvakati nebute, ita zvakati nechakati. Handiti zvinhu zvitochenuka because uri kuzviita mune zvakanaka. Ukusi kuti ndikaenda kun'anga oro ndikaenda kuna sawira ndikanobhadhara mari ndokuti zvinhu zvinake. Alright. Kubata bute hakusi kureva kuti unofanira kunge watanga waane machira echivanhu, no. Unogona kungoputa bute rako usina machira. Saka vanhu vari kutengeswa machira achazovanetsa mangwana. Mumusha menyu pamwe hakuna kana imbove nemudzimu. Vamwe vanhu vari kunotenga machira ava vachinoita zvemudzimu, vabereki mai nababa vasingazivi. Ini mai vangu vanotoziva kuti ndoita zvechivanhu, baba vangu vakafa vachizviziva. Hanzvadzi dzangu, mabhuradha angu varipo paFacebook, masista angu handivanzi nokuti zvinhu zvinozivikanwa musha medu. Wow. Saka ndinoda kukuudza kuti vanhu musangotenga machira nekuti ndiri kutengeswa nekuti ndaenda kune muprofita oro ndaenda kune n'anga yandiudza kuti zviri pauri zvinoda kuti uite machira emanjuzu, uite zvakati nezvakati kuti upenyu hwako hunake, utozviunzira jambwa. Ndosaka zvinhu zvichitozonyanyosunga uinawo machira mumba imomo. Wow. Matare aya nechivanhu ichi ndachiitwe negwara, chichizikanwa nevako veropa, vavako vemumusha. Usatore machira yokuti ukaunza mumusha musi waunofa iwewo uine machira aya achasara vonetsa vana vako oro vazukuru vako.
ndapedza hangu handidi kurinyanyotaura ega ndisiro vamwe handisei anti musati maenda pane chandinoda kubvunza kana uchiita chivanhu unobvumirwa kuzora perfume here zvinoita nezvauri ndosaka ndikuti chivanhu izvi tinogarwa nezvakasiyana siyana ndambonzwa hangu panewo muchembera achiti kana uine chivanhu haufaniri kunwa doro zvinosiyana neakakugara kune vanhu vanogarwa nemahombarume andori mukadzi ndosaka uchinzi kana wawana wako wetsvimbo unofanira kumupira kune vekwako kuti ndakunzi ndini muchemberesoko ndasanganawo nani uyu ndiye akuva wetsvimbo wangu andichagara naye mumba wovapira unzaa muchiona kuti munhu anogona kuita kuroorwa orambwa nemurume aine chivanhu chainacho chisingade kuti ugare nemurume because pamune muri mese paipai mune mutori varume 2 vari kukwidzana saka ndo zvakafanana neperfume iyoyo kune mumwe munhu wechivanhu wekuti haadi kana bute kana haadi kana perfume haadi kana kutomona anenge murume hatoisa kana makeup uraiti kwetawo kune vanhu vane zvavarana dona vaivo kuti unogara uri smart unoda tunhu zvinhu zvacho zvinoya zvakasiyana siyana asi uchiritekedza mune rakajeka ende anova manake muupenyu hwako aiwa manake muchemberesoko tinotenda nekuti pakurira zvamakatipakurira maringe nechivanhu chedu ndatenda hangu aiwa tinotenda ndinoti munongoramba muchitidzidzisa tese tizive chivanhu chakanaka mwari akanaka ini ndinototeerawo dzimbo dzekwamwari idzi ndinotoziva kuti mwari ariko asi chivanhu changu handisiye but tanzwa nekutukwa isusu vanoita zvechivanhu nevanhu vanoenda kuchechi ava vari kutotiona tiri vanhu vakaipa pamberi pavo nekuti tiri kukudza midzimu yedu nekuziva kwatakabva ndosaka chinziziva kwakabva kwaunoenda usiku mukudzidzisana kudai nekuonesana ndinodavira kuti tikaramba tichionesana tichidzidzisana kutuka kunoita kushoma kusaziva ndokunopa kuti vanhu vatuke nekuti kusaziva kunoparira vatenzi vanoerekana votuka nekuti havazive saka varegererei futi ivi vechivanhu kana vachibudisa mashoko okutuka ndatenda zvangu muchemberesoko also munhu wechivanhu usashorese chivanhu chako munhu wechivanhu ndave munhu munyoro munhu akatsenama akadzikama anoti kana munhu akakuona anoti aiwa mai ava ndivechivanhu ava baba ava ndivechivanhu zvine mutsauko ndichibva ndangoti remekedza zvakakugara vazhinji vanhu vechivanhu havadi noise ende zvimwe zvacho zvinokudhonza kuti zvinotokuita calm inini vhini mumba chamo chaimune vana even akaita musikanzwa kuti ndipopota handikwanise ndotoita calm but pane nguva yekuti hasha dzangu dzinozongoti nekuti zvanyanya saka munhu wechivanhu gara wakatsenama uri munhu haudi hondo padhuze newe dzinga hondo paunokumbirira vekwako vaiva ndo vanokurwisira hondo vachikudzingira zvakaipa iwo haurwise hondo asi vekwako ndo vanorwa nevavengi vako ndichingoedhera pamusoro pezvatamataura kuvanhu vechivanhu vanhu vechivanhu tichiita tichidawo mvura stereki nekuti ndimi munozoshaurisa vanhu vechivanhu nekusada kusvika padhuze nemvura muchiti muri kuita zvechivanhu ndinongokutendai muchemberesoko mova nemadekwana pavechivanhu kune saka pane pamataura pepefi ani muri kuti mvura yekugeza kamiri muri kuona kuti wai vana vamazuva amwe vanhu vachitya kuita zvechivanhu because tikatarisa makarikari edu chaiwo chaiwo vamasvikiro ayaya vanhu n'anga dzaigara netsvina dzakapfeka zvinhu zvakangoaidonotichaitika karikako saka vanhu vanotya kuti ndakada pane vanhu vatoziva kuti vanotoudzwa oro kutoroteswa kunziita zvechivanhu but pfungwa dzake dzinofungwa ndakange ndakuita zvechivanhu ndakufanira kuita zvetsvina but zvakangokugara depends nezvakakugara zvinokupadona kuti unogara uri munhu akangochena unogona kuda malipstick aya unogona kuda shia hakuchareva kuti kuchena kuzora malipstick nekudii nekuita mamakeup wamunhu asiri zvechivanhu because kuchivanhu chinozikanwa newe ndiwe unosvikirwa ukavhara dhomba mako hapana chivanhu chakasvikira munhu pafacebook chokuti munhu wese amvaza kuti azi chokwadi vanotaura nechivanhu zvangofanana nevanhu vechechi kune vamwe vanorira nendimi vatisingatomboziva kuti kana vakavhara dhora akachinamata anorira nendimi ndizvozvo zveshuwa saka chivanhu munhu anoziva zvakamugara ndiye amugarwi ane zviri kumushandisa nezviri kuitika paari kana akavhara dhoo rake hakusi kuti tuye tiprove pafacebook namwe ndikati ndiri munhu wechivanhu but handichafanira kutobatwa nekutomva ndapanda matari munhu wese achiona ndokuziva kwangu manake muchemberesoko tinongotenda nedzidziso tidzokere kubasa ndakuona ndiri mucomment section endai munotishavira
endai munotishavira tatenda. Brian Muronda, you can munogona kunyora yenyu message yenyu ndinoiverenga. Nyora message yenyu munoiverenga. Handiti maona kukosora kwangu kwadzikira. Inini mazowano regime yangu zvambenge zvanhani. Muningina wangu angari kutonditaura kuti hausi kufollowa proper regime yeasima yako. Ndosaka ungokosora pese pese. Brown house kana kutomboishandisa nguva dzainofanirwa kushandiswa. Ndinongokuchingamidzai pachirongwa Chikiristu. Mauya kuzotipakurira nezvechikristu here Kola? Ndauya kuzokupakurira nezvechikristu. Haiwa, the floor is all yours. Taura henyu takateerera. Tidzidzisei. Haiwa, ndizvozvo. Chinoitika pachikristu apa. Kazhinji chakaonesa vanhu kuti chikristu chakakosha handiti. Ukaona munhu akamboita zvemudzimu akauya kuchechi achiti ndakusiya. Ukanzwa munhu achirondedzera dambudziko rake. Ndopaunoona kuti kunamata Mwari ndochinhu chete chakakosha. Nekuti izvozvizvi mudzimu ani manzwa zviri kusiyana siyana. Vamwe vari kuti chakati ndo chakanaka, vamwe vachiti aiwa zvinzarwe handiti. So dambudziko rinouya pamudzimu ndipapo pekuti vamwe havasi kuziva zvavari kutevera, havasi kuziva kuti midzimu yacho inotevedzwa sei. Ndoumwe paanoenda achinzi tiri kukusimbisa, munhu opuwa zvaasingazivi zvinozomutambura. Saka inini ndinofunga kuti kungonamata, uchinamata Jesu, nekuti Jesu as long ukangonamata ukataura naye wakarurama, matodavirana, hakuna chimwe chinodi chinouya chichitambudza. Nekuti tete ini komusha kwedu kwandinobva, tina vamwe baba vakaenda vachinzi vari kutwaswa mudzimu handiti. Tete nyoka akapuwa chikwambo, vakaita mombe, tete danga rikazara kumusha zvekuti vanhu vese vaivatya kuti paita upfumi. Asi ndingakuudza izvozvo havana kana mombe 1 vatambura nekutsvaga n'anga kuti ndibvisireiwo chikwambo, ndibvisireiwo dzinyoka. Tsikamutanda akasvika pamba pavo akavati ruva ramakapuhwa parinongobhluma kudai inyoka. So muti wenyu kana wakazara inyoka dzoga. Tete vanhu ivavo vatambura, but iye kupiwa kwakazvita akaenda achinzi tiri kugadzirisa une mudzimu wakadeedzwa. Asi munhu akapuhwa chikwambo, munhu akapuhwa nyoka. Saka ina hangu ndingoona kuti kutevera Mwari kwakanaka, nekuti dzimwe nguva unonzi kuna mbuya, apa mbuya vaive huri havatodi kuti uitemba, vane vari kutambura havaroorwi. Kokungoendako kuchechi onamata kusvikira mbuya vagona kumiswa kuti vasakutevere. Saka imimi kuchikristu makanyatsomira sei? Timbonyatsonzwa zvenyu zvekuchikristu. Mumbosiyana nevechivanhu ava. Imbosiyana inavo timbovasendeka pasaidi. Tati timbopa vechikristu mukana. Moza kuti sei ndiri kutaura ndichisanganisa. Chakaita kuti ndizobhilivha muchikristu tete. Inini even vabereki vangu vaibhilivha zvekuti mudzimu handiti. Hongu. Inini tete kumba kwedu kubvira kwatiri vasikana kana vakomana hakuna munhu airwa nesu achitikurira ndikarwa nemunhu handiti. Muri kuvadzimu ikoko? Kunonzi mbuya vedu vaive n'anga tete. But zvaizoitika tiri kugona kurwa, baba vangu vairova, tisaita airova hapana munhu wekuti unomisa munhu, but nyaya iripo chinhu chine chakaita kuti mudero chinoita kuti hamuva neupfumi hunolasta tete, muri inotambura. Tete kumba kwedu kwaitengwa mombe dzichifa, ndaive ndakakurira kumusha, dzichifa pandakazotsvaga Mwari tete. Vanasisi vangu vakaroorwa vakabvisiwa mombe dzaifa. Mombe dziri kumba kwedu imombe dzandakabvisirwa nemurume wangu ini ndakunamata. Ndaroorwa ndikadzinamatira. Mweyawo ukatiza. Saka inini ndinototaura ndichitira kuti vanhu vazive kuti why ndakazoona kuti zvii zvakakosha. Nditi. Nekuti kutaura chokwadi
tete vanhu vari kuromba nekuda kwekuti anzi une mudzimu. Haapuhwe achinzi chikwambo, haapuhwe achinzi inyoka, anonzi chimuti chekusimbisa mudzimu wako mwanangu. Iko kuchivanhu ikoko. Ehe. Saka vanhu vazhinji mukazotarira kahisiri kachona kuti vari kunzi vakaromba, hapana vazhinji, hakuna anoromba achida tete. Vanonzi ichi ndechekukusimbisa, ichi ndechekuti usimbe pabasa usadherirwe nevanhu. Iko kuchivanhu ikoko. Ehe. Munhu anogona kupedza nguva achifara achiwana mari agotobudirira. But at the last munhu anoenda futi pazero level. Vatina Mwari, ukanamata Mwari akakupa, ukangogona kunamata Mwari uri munzira tsvene yakarurama. Unopiwa zvakachena zvaunochembera nazvo zvigozofadza futi vazukuru vako. Okay. Handimaona. Mwari akakupa hatori. Alright. Ndo zvakanakira Chikiristu tete. Mwari akakupa ziva kuti ipermanent. Chero chikava chidiki, unoziva kuti unogona kuva neupfumi hushoma, asi kana wakapuhwa naMwari une uri very rich nekuti une peace, une vanhu vasingarari tete. Asi nhai kola. Mati Mwari akakupa hatori ipermanent. Ndinoda kumbobvunzawo mubvunzo. Upenyu hwatinahwo tinopiwa naMwari. Asi hunowanikwa uchitorwa futi naMwari. Panongofamba sei pakadaro ipapo? Vanhu vese takagara tinofa, handiti. Kune Christianity, munhu anogona kurarama upenyu hushoma, asi hune joy, huine chiedza. Agotofa akafara because haana dambudziko raanga anaro. Ugoita mumwe munhu anorarama upenyu hwakareba, asi nekuda kwezvaakabata huchirwadza, asi aine zvese. Asi zvinowanikwa kune vanhu vanoita zvemudzimu, explanation yamataure iri the same kumidzimu futi kai. Nyaya yangu ndeyekuti Christianity haina chikwereti semunhu wemudzimu. Unoziva kuti mudzimu umwe anogona kukuti ndakakuitisa izvi, ndipe chakati, ugotoroyerwa izvozvo. Kuchikristu muri kuti hakuna here izvozvo? Nekuti kuchikristu chataakuona mazuva ano ndechekuti kana uchiuya uchienda kuda kunonamatirwa unhu 1 unobva wanzi uya ne300 yekubhadhara paunogara ku1 nechikafu chaunogara. Tirongozviona kuchikristu 1. Zviripo ndezvekudaiwo kuchikristu. Zvechikristu zvaitira kuti zvawanda chirungu, handiti? Zvawanda chirungu. Kazhinji mukaona vanhu vanoenda on one vaya, handiti? Munhu iyeye ane time achitevera man of God yeye, munhu iyeye ablesiwa naMwari zvekuti anenge achizvikoshesa kuti ndoda kuona munhu waMwari ndiri ndega. Onzi bhadhara pekugara, bhadhara zvekudya, oti yes, but kana ndiri nangu ndisina chandinacho, ndinoenda kuchechi ndichingonoreceiva ndiri mugrupu revamwe imomo. Alright. Ndigotoita 20 years ndichingoenda kuchechi iyoyo ndisati ndamboenda kuhotera, asi ndichingonoreceiva ndiri imomo. Alright. Munenge muchireceive apa? Mablessings tete. Mwari akatikumbirai, ndinokupai, gogodzai, ndinozarura. Okay. Saka semi ndinotori neexample yangu, handiti? Ipai ndo dzatinoda kaexample. Tipei example. Handei nayo example yenyu. Inini ndiri munhu angaine BP isingaiti, handiti? Alright. Man of God wedu auya from Zimbabwe. Ndaisingatombomuzivewo, taingonzwa vanhu vachimushoropodza. Abva auya muPretoria. Ndobva tatodhiraivha nemurume wangu tikaenza. Inini ndeBP yangu yaive kuti dhokta ainditesta, aititarisa obva ati, uri kutora mapiritsi? Ndoti aiwa, kunzi anytime you can die. Makumbo angu aizvimba tete achijenga mvura. But ndakaenda, ndofunga it was like I was a kilometer away from the man of God.
tikangoendawo tichireceiva tiri kure nefaith yangu ndichiuya ndienda kwadoctor. Now I think it's now 7 years BP yangu is normal. Alright. Kuita kwaMwari, kuita kwekunamata. Saka muri kuti isusu wamwe tiri kutadza kunamata kaizvo. Iyo maasima iwa ndatambuira neBP ini. Mozouya kuinbox kwangu ndokudza kuti ndiprofeti upi tete inini zvandakaita like mai ndekwaprofeti kwandofanirwa unamati. Aiwa ingotiudzai kuti ndiprofeti ani. Vanhu havasi kuziva kuti ndimi ani. Vanozotuka men of God, saka handizivi kuti men of God anozofila sei. Hold on. Mirai makada. Ndira kukubvisai palauti. Anditaure zita rake asi ndira kungomuziva. Men of God ndiani? Hamusi palauti. Alright, mirai ndiende kusaidi stereko. Alright, taurai ndiani men of God. Alright, ndakudzosera palive mandudzi. Aenderera henyu mberi ndamunzwa prophet. Inini ndine muningira wangu aitoita musikanzwa ari pamurume tete but akabva aenda kwaprofeti ikoko akanamatirwa. Akatobuda dhimoni iroro ratoti dhimoni ndounenge uri mudzimu. Akaumburuka pasi senyoka tete ndokuenda kwakaita mudzimu ndokudzikama kwakaita munin'ina wangu agara zvakanaka mumba make. Saka zvine madisadvantage. I think kungopfugama tichitaura naJesu is the best. Hazvina macomplications ekuzonzi ari kunzi akapiwa chakati zvino ave nenyoka, zvino ari kunzi ari kufambwa nechakati. Vanhu vazhinji vanenge vachifunga makapedzera unotorwa BP iri Nicole. BP ndiri Nico akuzikari pamakanamatirwa makaenda here kunotestwa BP kana kuti makangova makangobvuma kuti ndarapwa apa nekunamatirwa kwamakanga maitwa nemunhu waMwari? Zvandakaita tete handiti ndakaenda ndichinonamatirwa. Pandakanonamatirwa ende ndichitobva kunonamatirwa after 2 days ndichienda BP yangu was perfect. Even izvezvi ndine mwana wangu ane 6 years. Ndakaita nhumbu yake. Anombozva kuti munhu anonzi akaita nhumbu anonzi it's normal kuita BP. Tika handina chero kusvimba gumbo. Even manesi were praising me kuti nhaiwe your blood pressure ende ndinotakura zidumbu rangu rinenge riri uko. Vachinditi but ndichivanza kuti ndaitombotambura nayo but it's the hand of God. Mwari vakanenzwira tsitsi. Ndakazvara ikako kana BP yangu haina kuvhera yakakwira kana tete. Haina. Aiwa tinozvikudza Kola. Thank you so much for sharing. Saka kgs angu it's 103 kgs but handibatwe BP since ndakanamatirwa naprofeti. Alright. Saka mukati memba menyu hapana zvirwere zvinowanika nekuti muri padhuze naprofeti munonamatirwa naprofeti? Munoza kuti Mwari anofara kana vanhu vachimupraisa. Taitwa zvitaura nemurume wangu achiti kuti uudze vanhu kuti ndakaguma kuenda kuchipatara mino makore mangani vanhu vanofungidzira kuti unodada but kudada naMwari. Aiwa tinozvikudza iye Mwari ngaadadwe nayo to say the truth. Mwari kana wakaitirwa zvakanaka naMwari zvinhu zvinofanirwa kufamba zvichitaurika tisaite zvekuhwanda. Kunyangwe vacho vanenge vachikubatsira iwo Jesu aitoda kuti mukufamba kwaaita achibatsira vanhu mutaure nezvake. Handifunga kuti pane munhu anoita zvakanaka anoti tisataure nezita rake. Kana munhu achingogona kuita zvakanaka ngaataurwe. Saka ndotaura hangu zita raprofeti.
taurai zvenyu. Mama vakabatsirwa naprofeti Magaya ndo vakavanamatira kuti blood pressure yavo ipere, kunyangwe vakatakura havana blood pressure. Saka tinozvikudza zvakanaka. Ngatiregerei kuwandisa chakanaka. Kana waitirwa chakanaka ngatitaurei kuita kuti vanhu vamwe vanovadi vabatsirikane. Thank you so much caller for your contribution. Mazvita zvenyu tatenda. Nenomaita basa. Bye. pane vandoda kucalla back. Handizivi kuti ndavabvunza kuti Chikiristu here ndoita vari kuti vanoita zvechikristu nezvechivanhu. Tiri kudiaspora, saka kuti nditi vana vakazvirirwa muno vanzwisise chivanhu. Oraiti regai ndivakole vari kudiaspora vachema vatonditi handiseri natifonereiwo please, muri kungoti charika. Aiwa, pane chakanaka ngachitaurwe. Kana wakabatsirwawo nemunhu, handioni chakashata kutaura zita raprofeti Magaya pano. Handioni chakashata. Kana vakakubatsira mukuwithdrawa nekuwandisa information kwakuita kunge kune zvekuseri zvamakaita zvekubatsirana. Imi makanyatsobatsirwa pajekerere revanhu havachadaire kwavari uko. I think varara. Regai nditraye macalls acho awanda. Regai nditraye kuritena macall irungorira. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Maswera sei mama? Taswera kuti maswerawo kwamuri ikoko. Aswera ndini Rejoice wacho. Ndimi Rejoice? Alright. Noda kungoisa contribution yangu. Okay. Ndaziva wandiri kutaura nawo. Ndaziva wandiri kutaura nawo. Anti muri sei? You're right, mama muri sei? Aiwa, tiri nani, the floor is all yours. You can talk. Ndaziva wandiri kutaura naye manje. Okay. Noda just to add a bit what the sister said, we have a kukola manje. Alright. Kana munhu asingazive what kind of a gift was being used, asangokoti because munhu akauya nezita raJesu akapona. Chero muBhayibheri people they came calling in the name of Jesus vaiponesa vanhu. So iye chaatadza kutsanangura what she actually wanted to say kuti zvodei. Ndakaenda kuna mufundisi ndikabatsirwa. Kwete kuti kune midzimu yakashata ngamanifesta mudzimu kuchechi. Kuchivanhu tinobva nemadhimoni nemoya yakasviba. Kuchivanhu tinorasa zvese zvikambo chichi. We do those things kuchivanhu kwedu. And also to subtract what she said, zokuti zoni kumucha kwavo vairova vanhu vaine mangoromera. Those were spirits that were manifesting. Okay. Because kune dzinza rake kwakusina zvinhu zvakachena. Pamwe vakaisirwa zvikwambo izvozvo, o pamwe vakaisirwa mhepo nevamwe vanhu nema-enemies. So here she doesn't know how to differentiate between midzimu neuromba nengozi. She doesn't know those things because akangomira nokuti ndina mufundisi wangu muprofeti akandiponesa ndosiya ipapo. Then my contribution ndeyekuti zvoni munhu kana achida kuziva zvechivanhu haafaniri kudzidziswa nemunhu kana une chivanhu chiri pauri. Because chivanhu is not copy and paste. Kuti kwanzi ningi akatenga machira akadai. Midzimu inotaura zvakasiyana. Vamwe vanoroteswa, vamwe vanonzwa, vanhu vanoita zvema-imaginations kuti akangofunga something chinongoitika, ongofunga munhu omuona, because those are gifts anditika. So vamwe vanhu vanoshanda nema-gifts, they are not called for a purpose. Okay. Midzimu, it goes beyond midzimu. That's why there are spirits yevanhu vakafa. So what people they fail to understand are in the Bible God said that this flesh shall perish, but the spirit shall wait for judgment day.
Yes. kana iye vanhu vakafa kwanzi nemoya yavo yakatofa, those spirit, then what will God be judging on that judgment day? Unenge wakamira pai, that spirit, where will that be spirit be judged from? Anditi. So ndozodzoka futi ipapo kuBhayibheri, because ndoda kubata ndine mubvunzo with Christianity, a lot of questions. Ne-Christianity. Hold on, caller. Hold on, caller. If you remember at the start of the program, ndaita throwback what we did initially when we started Chikiristu nechivanhu. Ndikaita throwback anti vari kutaura iko zvino izvi ndo voice ravo randauser ratanga tichiita throwback naro kuti tipinde muchirongwa chedu. You can go on, auntie. Okay. So now mubvunzo wangu ungori one kune Christianity, those who say they pray. Isusu tatine nzira yedu tainamata nayo kuna Msikavanhu, the way we communicated with God and it. Then when time went on, when colonial people came, they brought their own ways of communicating with their God. Because of what happened during that time, because I don't want to go to dwell in that, I have a point. So now, vanhu vese vakamanira kuChikristu, but they never understood, chero vakabvunza mufundisi chayanozviti mufundisi. Mina I stand ndichi like against vafundisi vakawanda. Kuti wangomirapo nditi ngativhure Bhaibheri waunoparidzira vanhu every day. Ndikubvunze mubvunzo one. Kuti iwewe kana uri kuchechi, once you have a calling from God. So what spirit do you have that can tell you uri kutaura naMwari? What gives you that audacity kuti apa ndiri kutaura naMwari or apa ndiri kutaura naJesu? Jesu ndiye muponesi wangu. Because this is the word that you have learned over a book and it. Then when you learned over a book and then you were made to believe and it ukuthi kuna Jesu. But kana Jesu wachona asingauya chizotaura newe in the dream. Asingauya kuzokuratidza kuti apa uri kutadza, apa uri kutadza, and you are still following a pastor. Mwari haasi kuuya kuzotaura newe to confirm what the pastor has said. Mwari doesn't come even in a vision to say zvaudzana mufundisi ndizvozvo, ita izvozvo. So why do you have to follow a man with flesh uchienda kunobhilivha zvaanokudza without asking the source of that gift kune munhu iyeye? Question number one. Question number two. Iye Mwari kana akadzinga Satan in the heavenly places wherever the Bible says he was. Akatadzirei kumuraya kuti usauye kuzonetsa vana vangu munyika munomu? Why akamusiya kuti chiende iwewe? He threw him down once kuHades and it. So anomuchengeterei achishoropodza vana vake? Anomusiyirei because ndiye ane simba rese rokuuraya Satan. Ndiye ane simba because he created him. So ari kumusiyirei? Why tichiita mafight akawanda? We spend all time chingorwa varoyi machima demoni. Here God knows that munhu akagadzira izvozvo zveudhimoni ndiSatani, the person that he has created. So ipapo ndikakupindurika ipapo ndozoona kuti unotoziva kuti Mwari aripo nemidzimu yako iripo, because you cannot separate the two. Mwari anoziva kuti ndakasika vanhu, anoziva futi kuti ndakasika maspirits, and kune maspirits they went against God. But if you touch my children, this is where the confusion has come now. Isusu ma Africans. You do not know what God placed in your hand. Because everything is given personally. Mwari akakupa gift. Ndiye anouya kuti nemunhu yekuti ndini ndakupa gift yakadai. But unoona munhu wekuti anoenda kuchurch because zvekumusha kwake atadza. Watadza because hauna kuzobvunza kakuti what is troubling kumba kwenyu? Zvese midzimu ndakupindwa nambuya airoya. Auntie, am I correct in saying kuti patakaita last time chirongwa cheChikiristu nechivanhu makati muri kwese? Ndakanzwa zvirizvo here kana ndakatadza kunzwa? Ndakati zvoni, I've been a pastor for 12 years. You have been a pastor for 12 years. 12 years.
being a pastor for 12 years, ndakazogamuchira chivanhu changu, that was 4 years ago. I think I explained why. Okay. So before ndaka-explain ukuthi why, ukuthi if you do not understand the gift that is in you, you will not understand midzimu yako. Kune mhepo dzinouya semudzimu kuzoshoropodza, kuzodestroya. Those are the spirit, the evil spirit that we cast them. Kune midzimu inouya kuzorapa. And mind you, vanhu vairapa ka nemakwenzi chichi ndemazitateguru, our great grandfathers. The Bible was not yet there. Vaisingazive kuverenga. So iwe ukauya kuzoma nebhaibheri ndoudza kuti dzitateguru rangu aiziva Paul, aisingamuzive Paul. Paul akangouya neChristianity that was imposed in our own tradition and in our own beliefs. Why in that? Because when that gamuchira chivanhu changu, I only had one visitation. That's why I said I stand to challenge my pastors. Akawanda. Sekuru vanga akasvika kwandiri akati, the surname that you are using is not the surname that you are supposed to be using. That was the first encounter that I had. Ndikamuka maneru, ndikati, that dream, kochi chirikuitika. Ndikaedza kubvunza tete wangu, I had this dream. Kwa iwe hauziziva kuti haureve masiziva here. Ndakavhunduka because it came with a revelation. So Okay, from that day, ndozvakatanga kukuzivisai muchizopinda mune chivanhu kuti kudream kwenyu makaudzwa kunzi senemi yamuri kuyuza haizi senemi yenyu. okay. All right. I was a church and as a pastor. So ndinongoita mavision, ndinongoita chiprofita ndichikubatsira vanhu. But that was one particular revelation that I had that day. Semunhu anongorota, semunhu anongoprofita. So it came good in all the time in Driku church and the certain number rotesa chincha ndinotoudzwa kuti the surname that I'm using is not my surname. So it put a question mark in the morning ngavudza tete vangu kuti tete ndaita a certain dream akati zvokutotaura zvokuti as if she knew all these years. This is the baba vangu. Akati hauzive kuti iwewe surname waunoshandisa is not your surname. Ngati ko tete asima kupenga here. Ini ndinoyera masiziva akati aiwa. That is not your surname. Chienda kunobvunza mai vako. So from that moment I would ignore and ngati izvo ndezvokupenga is because ndarota. Maybe I'm just thinking about those things. It went on. Akazopedzisira atanga kutouya kuti chienda kunotsvaga ningi naningi achakuratidza paunobarwa iwewe. These are dreams ari kuuya tete. Okay. And I'm a pastor. Zechivanhu ameguru kuti ndikuita deliverance. I was against ancestral spirits because I move in deliverance. So now zvandiwana inini. So I couldn't understand kuti this demon now yakuda kuya kuzoita sei kuzokanganisa ministry yangu. Ndakatambura nemavisions iwo. Kwete kuti ndoudzira kuti ukasadai ndinokudai kwete. Midzimu haiuye kuzokupa warning kuti ukasapfeka jira reblue ndinokurwarisa. Haizi midzimu yakachena. But kana waudza chinhu chokuita, if you have a purpose, gift iroro kuponesa vanhu, it will be placed upon your shoulders. Ndipo paunotoona kuti unozopedzera wakurwara because vamwe vakawanda vanenge vachirwara kunze uko. So when I followed that kungovhunzira vanhu, where am I today? I found out that I'm a nyati. My grandfather akamitisa mbuya vanga akamusiya, mbuya vanga akauya nenhubu in a marriage. So tese vana vababa we are using wrong surnames. So as a person apa zvinhu zvangu zvasingafambe zvakanaka because I was using a wrong surname myself. So when I had to find out and do research, ndo ndatoona kuti aiwa hakuna midzimu yakashata inouya kuzondiudza my origin. Kuti inini my surname ndewakwa nyati. So why will I be against a spirit that comes and reveal my identity? That's when ndakatogara pasi ndiri one kuti let me go and do research. What is midzimu? Inoshanda sei? How do I differentiate? Where is the evil in midzimu? I did my own research because ndandiri kuchechi nchichika kudza mapastors ka kuti ndawirwa nedambudziko apa. I went on and I researched. Pese ndichienda kuchechi ivo vanoti aiwa iprofita uchishandisa madhimoni. Aiwa vanhu vanopona and still today vanhu vane matestimonies.
and there's not even one day ndikatoudza munhu kuti iwe problem waunayo chienda kuna mai vakakugadzirisira chivanhu chako because kune problem yakadai kudzinza anti munhu ouya kuti anti ndimbokubatai muromo pamuri kuti makange muri pastor handina kuzvibvunza last time. Were you an ordained pastor? Yes, I was an ordained pastor. Okay. I went in the school of for 4 years. You did? Yes, and I was ordained and I was graduated. All right. Okay. And I had a certificate of pastoral. Okay. Yes. Okay. Manje that was standing. Tinopedza nemi here nhasi. Regai chidai anti. Ndikaramba ndoenderera zvinenge zvakundibata ndikaramba ndoenderera pana chandinoengenja ndichinyatsonzwisisa asi regai chidai tochiita part 3 next week. Vanhu vanga vari kubvunza kuti mune peji here zvamunotaura mune peji ramunoita zvechivanhu? Handiita zvechivanhu pasocial media. One, I have my reasons. Hold on. Mavanzwa vega vachitaura havaite zvechivanhu pasocial media vane mareasons avo. Havaite zvesocial media havaite zvechivanhu pasocial media vane mareasons avo avasingaitiri zvechivanhu pasocial media. Next week Sunday munenge muri available? Nanga ndiripo. Ndakuda kudai next week Sunday. I think zvandichaita next week Sunday takuita part 3 and final part. Ndichauya neimwe phone. Musi weSaturday wacho ndichaisa papage phone yekuti iyi ndoyo fonwa nevari kuda kutaura zvechikristu. Iyi ndoyo fonwa nevari kuda kutaura zvechivanhu. So that haticongeste one phone toita kunge taita disadvantage rimwe side. Tikadaro ndinofunga kuti tinenge tichifambirana. Anti tinobatana zvakare next week musi wesvondo. Ndinongokutendai nekuuya yet again muchitipakurira. Vanhu vari kuda kukuzivai asi imi hamusi kuda kuzikanwa. Asi tinotaura next week on Sunday. Handizvozvo tete kungotaurawo because vanhu vazhinji just 1 minute. Vanhu vazhinji do not know how to differentiate because of you being brainwashed kuti chinhu icho chakashata unotofamba nacho. Chienda ugara pasi onyatsogara pasi onyatsofungisisa kuti chakaipa papi chivanhu. You pinpoint it. Chakanaka papi. And how does chivanhu naMwari, how does they work together? Anditi, because akuna irikuva kuna Satan that comes and heal people. Apana chakadero. But it comes to deceive at the end, inotokutore, inokubira, inokuuraira zvinhu zvako because it's not permanent solution. But kana wakabatsira nemunhu kwanzi ndine mudzimi inoyera, ane secret place panoshandira vanhu, haungopinda obuda usina kuponeswa. Ndinoramba ini ndinotopika naJesu iye vanomutaura wekujudha ikoko kumajuzi. Hakuna zvakadero. Mwari anoponesa, Mwari anoningirikina. You be prosperous. Kunongofanana, it depends with the gift that you possess. Okay. He said, I've given you many gifts. So which gift do you have? Kuponesa vanhu. Alrighty. Auntie, thank you so much for your contribution. I expect to see you back on the program next week when we do the final Chikiristu nechivanhu. Part 3 tichiita mafoni akati siyanei. Ndatenda hangu mova neusiku hwakanaka. Handizoti nguva ikwamuri ikoko asi mova neusiku kana kuti masikati kana kuti mangwanani yakanaka. Ndatenda zvangu. Okay. Thank you so much, Auntie. Okay, I think we can wind off. Ngatisangane next week when we do part 3. Tichita final showdown yechikristu nechivanhu. Kuchikristu kune zvakowo, kuchivanhu kune zvakowo. Kune vamwe vakamira pakati, saka tine vari ku left, tine vari ku right, tine vari in the middle, those that are lukewarm. They are neither hot nor cold, they are in between.
chakangonaka ndechekuti kana uri kuleft kana kuti uri kuright, tikangoziva kuti tipanane respect nemunhu zvaanobhilivha, tinogara nekufamba zvakanaka kana tisingashore zvevamwe. Saka ngatisanganei next week tichikurukura for the final time. Chida tichazoita imwe nguva inotevera program iyoyo, asi for now tosangana next week patinenge tine uyu ava foni yavo. Mova neusiku hwakanaka uye nevhiki rakaisvonaka. Kune vekuchivanhu ndinoti maringe, rambai muchifamba negwara ramuri kufamba naro kana riri riro riri kukubunzirai pundutso nekukubatsirai. Kune vari kuri Chikiristu, regai ndichiti Mwari ave nemi, mukomborerwe muvhiki rose ratichange tichipinda kusvika tasanganazve musi wesvondo. Have a very good night. The name is Auntie Selina. Thank you.